Thank you. Right, guys. We are here, you guys. Indangoti ndakudi ndakuzonova tangu iripo. Saka mondiregerera guys, ndichizvidyira. Ndakagara pano nokuti iyi yakareba. Ndichizvidyira, tichiteerera. Ndinamsashara because ndiziro guys ka ndakazobika kuma 9 kai. Baba vakaramba kubika kwego. Otindibike chi? Hakana. Vakaramba kubika zvavo, vakatora drink, vakazvimwira nedrink. Vakada novata mai mwana ndakati njiva pa life pipe mai mwana ndobva ndamanya kubvunga kasadza lakini ndabika usavi paya ndobva ndamanya kubvunga kasadza mai mwana ibi zvakaoma saka nhasi ndinenge ndichitodya sadza rangu ndiri pana ndodzidzira kudya pa life pipe pasadza richinyatsopisa takateerera itai muchikurumidza guys itai muchikurumidza kuti itai muchikurumidza guys kuti watiti hanzi mukudya sadza chaipo sadza nenyama indodya chili zichitai kurumira kudai guys itai muchikurumidza guys ko pana pakababa pana panda sadza African ngemozaona African men chero mukabike mutobika kapoto kaweke sadza paside havadyi zvana chichi zvezvechirungu chenchi havabati vanoda sadza African men saka unozongoriona uri khalela kuti ndaribika kana chingorlawo kapika ndikiri hanzi maita mauya ndatigaiti kutandadzana takagara guys chitai muchitega wamwe fast guys tiwane kutanga nenyaya handihodi zvokubvunziwa kuti kwai tangai dzokorodzai itai kuti munhu hanzi kameripirika kachivavirira zvochinyatso uchidya kachivavirira chidya kachivavirira Brimos pano pori wese avabati vandasadza chero zvidii sadza naimi samutozongoridawo vanozongorida uyai guys uyai tatu 8 uyai 20 svikai pa 350 ndobva ndatanga player because vamwe vachatibatira pakati saka ngatiwe taitikurumidza taitikurumidza munzwe tateipa 312 hande tateipa 312 hande ngatigadzirire ndoda kuplaya live interview yavo munyatso kunzwa handitika vachitaura infact regai ndingoplaya because vakapakareba regai ndiplay amashabatira pakati handizvokokudzwa kunzi chichi wati yesi mwanangu dre tangai handika azazakatikuza chemwadzidza ndizvo iwe regai chiteererai munzwe handika teererai munzwe tozotaura ndendapedza kudya teererai kunigeria handitika yanga iri nyaya yekuti kune prophet anonzi prophet Jeremiah so patakasangana handiti inini ndaingova munhu wekuti chinhu chandaida kunamata so kana ndiri pamba ndaingoswerawo pamatv channel ndichingoscroll saka Jeremiah munhu andaiona network isandidarozve network mirai network yakuita sezvo apa ndeyangu ndaiona network wifi iyi kuti uda kuita chinetsanetsa handiti achingoona madeliverance ake name because zvinhu zvandinowanzotenda ini ndaitenda mupawa handiti saka ndaingoti madeliverance airova nemahealing airova saka pandakazosangana namadhamu ndipo wakatita ndakamboenda kwaprofet Jeremiah omoto mwenda network mwenda muchiita patience guys network munzwe zvaka mirai munzwe muya munzwe handiti saka thank you Ramai time vakabva vatondiratidza foto mufoni zvikanzi hana nditori kwaJeremiah
ndikati wow, aibva atondiratidza another photo ravakaita a sort of like a video call anditi yeah, because ndoda kutaura zvose anditi inzwai yanga iri sort of like a video call. Andinoziva zvizvi kuti maita video call, but vanhu vanga vari prophet vanga vatori pamubhedha pavo, uyo atori pamubhedha pavo. Ndikatoti saka makatoita video call naprofeti vatori pabhedhi chichi prophet Jeremiah nekukura kwakaita chechi. Zvikanzi handitotaura navo, ende for sure aibva atotanga kutotaura navo, vainonoka kuresponda but vaitozresponda. Ndikati alright fine. Saka hatinoda kuti ndokupi, ngatiendei kuNigeria because pfungwa dzangu dzaiti ndiri kudo efather wekuti anoindi impacta kuti zviri mandiri zviite sei, because no madays eweve ati tainguwa nefavor yekuti we need spiritual father, toda kufanira kuwana spiritual father. So takabva tangoagreeya kuti tinoenda kuNigeria because panga paine chiprogram chaizovako, ndofunga musi wachaitanga musi wa23 December tawirirana paya. Saka akabva ati aprofeti akati anondipa mari ichi, anondipa mari yetiketi rendege. Ndikati zvikanzi aibva atotaura navo, vaibva vatotumira ndofunga 1000 vakatumira 2000 ya vakatumira ndofunga vakatumira 1000 point something. Saka mari inge 1000 yange isingakwani vanhu 2. Saka isusu takachata ndofunga musi wa22 here handichanyatsoziva date. Takachata musi wa22 because 23 ndio tikabva tazoenda tachata handitika mari tikaona pamuchato ndopakata akanditi at first akatonditi it's better ndiende ndega. Anditi sezvo mari yangu yemunhu wani dzibera ndite sei ndiende ndega, imwe mari yataona pamuchato itozoshandisawo zvimwe zvinhu. Ndikati it's okay, spirit yangu ichibva yaramba. Ndikati no hazviti handiite izvo. Zvikanzi it's better ndite sei ndingoenda ndega chichi ndinoatenda program for 1 week ndobva ndaita sei ndobva ndadzoka. Ndikati handiite izvi, ngatishandise mari ipi iyoyi yatinayo yacho tiwedzero patiketi pamari yawapiwa yacho. Zvisinei anozoita naro chibva ndaita sei chibva taenda kuNigeria. Ndasvika kuNigeria ndinorangarira tichisvika kuNigeria kune ofisi yekuti muchisvika handiti kamavisitors munotambirwa moenda munoregister moudzwa saka uyu panga pasina 1 mari yekuenda kuhotel room. Munhu anga atumirwa mari naprofeti, saka anga ari evisitor yaprofeti, akufanira kuenda kuprivate hotel yani yaprofeti handitika. So pakuenda kuprivate hotel yaprofeti akatotaura ndinanonzi tafadzwa chichi hazvisadzwa naprofeti ndepareception apa. Nditi fine endai kuhotel. Zvimahotel zvavo zvinenge zvichinzi Junior Jeremiah chakuti zvine mazita ichi Messi mutona ndichionda ndozvikasadza kana ndaridai taenda aiti sadza kana ndarida sindungoslima guys. Chimboteerera interview imita ndarifunga dzandodya imi but ndikungonyatsodzvislimira zvakanaka iti hai iti yuriga ndichirifunga ndoga kuzadza guys zvekunyatsonzwa mwari zvekuda mwari zvezvi uine nzara yekuda mwari sadza rakandikudza zvekuti uchinopinda pagedhi repamesi unototanga kubata pasi uchibata ivhu kuti mwari ndauya kuno I need a testimony. But ndinodya shoma zvecho handiti tasvika paya tapiwa room tagara. Saka kwakabva kwanzi kune service ndofunga kuma 4-5 chibva tatobuda kuenda kuservice. Saka takubuda prophet vane hotel yavo paside papo, havagari kumba, vanotogara pahotel ipapo. Mhuri yavo ndinenge iri kumba chichibva ti vanogara pahotel. Saka vakabva vatobuda nemabodyguards avo vanofamba nemasoja zvimabodyguards avo zvinenge zvine futi. Saka ndakabva ndafara because yange tiri first time yangu ikuona prophet Jeremiah face to face, munhu andaiona paTV. So takabva tatoti handi tinoita sei tinovamhoresa ende iwo uchivaudza kuti ndaita sei ndasvika. Ndino kuti ndopandakatanga kuona kuti something's wrong ipapo because takaenda kunomhoresa prophet vachiudzwa kunzi uyu ihusband yangu havana kuzviteerera. At first vakandimhoresa because vanhu vakangouya mavhizita akawanda anditi vanhu vakangowanda vakuona prophet vachimanya, but paakazoudzwa kunzi uyu murume wangu havana kuzviteerera vakaita kunge vasinoita sei vasina kuzvinzwa. chatatoti ndofunga chichi tatovharana paipe tatoita sei takuenda kuservice. Taenda kuservice yanga iri kuservice yaipindwa kuprayer kuva vane chine chavanoti prayer mountain chinge chingori chiground. Tapinda service kuprayer mountain kwekuya vanhu vaita sei tanamata tapedza paya. Saka prophet vane kamupfana kavo kavaifamba nako kainzi Gideon. So kana vanhu vachiziva zvekumesa because pane vanhu vandanga ndinavo ikoko. So kamupfana aka kakabva kazouya kakari kamukomana kapfupi so but kakura but inotuma Nigeria. Kaibva katouya kaibva kati prophetess hanzi naprofet mari yechikafu handiti
zvimari zvavo zvimabriki zvezviya zvima 100,000 naira vasonzi mari yechikafu. Ndikati fine, no, it's okay. Prophet vanoita sei? Vanochengeta vanhu ende vane rudo. Handisi kuziva. Tagara paya manheru kwaedza mangwana makuseni taenda yakabva yaita Sunday service. Tinge hameno chakaita kwakabva kwaita service kuchurch muhall. Taenda muchurch memuya. Prophet kakaongororwa kameeting kemavisitors kaitwa kunge ka-question and answer. Ndipo ndakatanga kuona kuti sometimes matunzi ma-question and answer haasi ma-question and answer. Mapepa anenge angopiwa vanhu kunzi iwo chabvunza chakati iwo. Saka idzi munhu ari kutoziva kuti ndingane bepa. Saka pamuchasimudza maoko mese makangozangana but question already iri kutozikamwa hausi mudzwi. Ini ndine faith yekuti paipa tinoona ma-question and answer ari kutodairwawo nevanhu zvimabvunzo but zvinhu zvakato arrangwa kudhara. Ndatobva paipa ndatoti but zvinhu zvavaita zvisife isi chino zvinhu zvekuti unenge uda kutoziva. Tatobva pai zvapera. Saka pakabva panamatirwa vanhu. Saka mukunamatirwa vanhu vachinamatirwa mavisitors ka tichinamatirwa inini ndakuda kuti ndinonamatirwa vakabva wandijamba ndaunamatirwa. Handiti ndikati koprofeti wai ndichibva ndatobva ndanomira futi kumberi kuti ndine sei kwavaenda nelaini ndichiti ndinonamatirwa nditoona vakutotena vanoita sei vanondinamatira. Katafai pamwe munhu wemweya ane zvavaita sei zvaona. Tadzokera kurumu tanovata pachibva aiwa tinotaura tinotonesana but mwangu asi kundiudza zvimwe zvinhu zvandisiri kuziva. Handiti shamari inini kazvimaitira kuita profeti ndikuedza kumuonesa hapana pakadai. Saka madays yawo 2019 because yanga ya 2019 manje yanga ya 20 because akanoitira crossover iko takaitambira Christmas iko tikaita crossover iko saka yanga ya towards Christmas. Ndipo ndakamuti ini zvimwe zvinhu zvandiri kuona panapa handisi kuzvinzwisisa because madreams andiri kuita panapa handisi kumanzwisisa. Ari kutyisa zvikanzi munyanya kutya chi relaxa watu handiti musimbisana paya. Taenda kuchechi kupi kugomo manje kwenzi kuPrayer Mountain because pa Jeremiah kana ari maprogram inenge iri service after service. Saka pakabva paita umwe prophetess vekuzambia ainzi Evelyn prophetess iyi ndopa akabva atanga zvezvekungoti maono maflags abva aono because anga ari mutsvuku aono madam flag yeZimbabwe vakutoita ushamwari paipa akutanga kutotaura Evelyn uye akutanga kutoyo kuroom kwedu handiti tabva maprayers tichitotaura ndopa akati no ini ndiri kubhadharwa room nani naprofeti nditori muhotel mavo but ndiri pasi chichi. Saka mukutaura memuya ndomatotonzwa kuti uyu musikana uyu haazi kutaura zvaari kutaura. Ndikutoti chiitaura zvikanzi prophetess ndiri kutya because ndakapinda muroom maprofeti mamune macandles nezvimwe zvinhu zvimaota zvinotyisa ende takavata tese but hatina kutovata pamubhedha takavata pasi pamba nejira regold but zvakangondishamisa ende for sure musikana uyu anga abhadharwa haazi musikana anga atori prophetess anga asiya murume kupi kuZambia. Handiti semasirwo andaifanira kuitwa kuZimbabwe. Ndikati no imi mukunyeba imimi hazviiti zvikanzi ashuwa takutowirana paipai tiri kutaura uyu wangu wokuti ataure kuti pane zviri kuitika kaitirwa kawakutoitwa iwewe kekusudurudzwa inhau yekuti watoonekwa unzi uri panapa hangandiudze. Ndaenda muchechi. Saka dhero romuchechi makaitwa emiracle ndo miracle yakazokonzeresa kuti paitike noise because pakaitwa baby miracle yekungonzi zvezvekuti profeti wachipinda less than 10 minutes handiti profeti wapinda watanga kunamata vachingopinda handiti watanga kudeclare vachiti ndoda kuti paite miracle baby chichi mwana mukomana panapa chichi watopfugama Jeremiah kuti anoacta akabva apfugama ipapai vatanga kuita kunga kutochema paipai namatira mwana mukomana ipapa. Saka mune mascreen ubva utoona pascreen so media yakaita evideo ine mukadzi ari kuenda kulepo chichibva yakutotsinzinya paipai akutonamata yes ndakutonamata uka kuti miracle iitike hapana kutora 3 minutes mwana atobatwa nemadhokta atopfekedzwa less than 5 minutes chandatodza mukadzi ndikati fuck off hakuna miracle yakadai nyaya yaitika before service
but inyaya yarekodwa so vazongoigadzira kuti iite kunge yaitika ipapo zvikanzi zvangana basa hatamira saka pamba ne2018 kana vanhu vanoziva vaitedza Messi TV yaJeremiah pane guy anga aine bvudzi hombe rakakura so akapiwa mabhiriki emari aipukutwa netave kumeso so akapiwa mazibhiriki emari so naJeremiah. Ndino kuti that guy takaona mavideo ake tiri kunoku achipiwa mazibhiriki emari anditi achinzi abatsirwa chichi mufesi kumburuka akazara mvura kana paine vanhu vaifollowa Messi TV vanoziva munhu. Ndino kuti ndakanosvika paMessi tikamuona mufesi akapfeka maslippers aitorara kuzohora ingo rairara munhu wese kune rimwe zohoro riri kubheki kwechechi rairara munhu wese ndokwaigara atori munhu manga achitoradza kuti mari yanoita sei ndiva ndatodza madhamu ndikati mari dzemukuru ika hope dzangu dziri kunzwa kuti mari dzemukuru hadzishandi dzine mushonga zvikanzi kwakuonesesa saka paipe pakaitika miracle baby panga paine maprofets emuno nhasi ndichazvitaura izvi nemasta avo kuitira kuti vanhu vazive kuti vanhu vasazonditi inini ndine zvinhu zvandandakaita. Pamba ni mama prophets tati ndofunga 5 ma prophets angabva kuno kuZimbabwe kwangu ne 4 kwangu ne 3 vekukwekwe ne 1 ongo muno mara kusanganisira nesu tiri 2 anditi saka tanchichi 6 anditi tantiri 6 so taiti tatazivana kamazimba anditi saka taiti service ichipera taibva tosko kwanga akagara motanga kutaura zvanga zvichiitika muservice ndopandikati varume inini miracle yaitwa ndechi ndefake hakuna miracle yakadaro that miracle ndefake ende zvinhu zviri kuitika panapa tarisai vanhu vari kurwara panzava vanhu ava vanhu vakatombopa matestimony bosta ndagara ndofunga tandakukwanisa wiki vanhu vakambopa matestimony but vanhu vari kurara pasi chichi but patv pavari kuratidza kuti vakapora vanhu vari kutambudzika vanhu vari kutoda help handiti saka mwoyo wangu wairamba uchiramba uchisunda zvinhu kuti hazvizirezvo so pamaprofetsi yavo panga paina ainzi pana prophet anonzi Mugambiwa anditi pozoita prophet mwana anonzi Pamire wokukwepa pozoita anonzi Farai Gumbo anditi pozoita anonzi aniko Chadeba anonzi apostle Chadeba saka pama apostles aya ndine zvinhu zvandichazotaura pamberi zvandoda kuti muzoona chandataurira mazita because inini ndini ndakuita kunge munhu akaipa kuvanhu anditi inini ndaiconfess about zvinhu zvandakasangana nazvo semataura ndikuita but handina kutaura izvi because ndaitya ende ndaitya but its time yekuti ndiexpose zvese nemaitikiro azvo. So uyu Farai Gumbo prophet oyo akabva aenda kune ainzi Maki John wekugana angari right man waprophet anditya kumavisitors achibva anomudza akati murume waprofetesi chichi vekuzimbabwe ari kutaura kuti zvikuitika panapa ndezvefeki ende vanhu vari panapa vari kutaiwa vainzi prophet aiwa vaishandisa senei tanga takusati takude zvikanzi vari kuti ndezvefeki ende vari kuti mamiracles ese vanhu vari kurwara panapa hapana chiri kuitwa chechokwadi ende vari kuti mari dzepanapa hadzishandi vane zvinhu zvavari kurota. Baba John Makie mvesa ainzi John Makie anga ari murefu wekunigeria wekugana here ndofunga but anga ari the right hand man waprophet kumavisitors. Baba ndakangoona ndichidenzwa handiti kuroom zvikanzi uyai kuno kumesi tatoenda kwekwe kuchechi takaona pamba kazara mapastors ese wanzo akamira iye John Makie anga ari murefuka anga akamira papangu achibva anditi hauna chamwari chaunoziva iwewe zvinhu zvawaona panapa usataure ende hazvinei newe handiti kana usingade zviri panapa dzokera handiti apa ziva kuti hatina return ticket prophet ndovanofanira kuti tipe return ticket mari yereturn ticket zvikanzi kana une chawaona panapa ita sei ibva hauna akatanga kutonditi hauna kana chamwari chiri pauri young boy handiti ndikati it's okay takangobvuma chiva ndaenda unorara teiroro handiti ndakabva ndafona back kuhama dzaprecious ndichibva ndatofona ndikati zviri kunoko hazvizi right mukadzi wangu anga achidiwa naprofeti
but pane masaini anoratidza kuti ndinogona kuurayiwa, ndinogona kukanganiswa, but ndati ndikuudzei zvinhu izvi pakaitika chimwe chinhu profeti vanga vachida, handizoti vamwe vanga vachidanana, because pamaprofets ese akaendako hakuna akatumirwa mari naprofeti. Zvezvaitaura kunzi maprofets ese akauya kwakatumirwa hapana akapiwa mari, hapana. Aiwa kuzambia mukadzi ndikutaura kumamen of god, maprofeti uyu akatouya kuzambia aitoita maduties ake atori muhotel, zvaifanira kuzoitwa nauyu maduties ake, but chadisappointa ndechekuti uyu azouya nemurume, handiti. Saka ndopaita nyaya. So ndatongeswa paipai, what chichi ndikati it's okay. Ndabva ndataurira hama dzacho, ndakataurira murora wavo, handiti ndozvikaitike nemunin'ina wavo, handiti ndatotaura naye pawhatsapp, ndozvinini zvinogona kuzoitika kuno. Zvikuratidza kuti profeti ava vane something chavanga vachitotaura, but ndandisina kuudzwa. Vanhu vanga vachitoratidza kuti vanga vari mazviri, but inini handina kuudzwa. Tatosvikanzi une shanje chichi ndakutotanga kutopomerwa paipai. Saka ndakatanga kusaatenda maservice because mwoyo wanga usisipo. ndatoona kuti zvinhu kuitwa pana one zivai kuti ndikaenda muservice handisi kunamatirwa, ndinojambwa, handiti. Profeti akangosvika pa vaikungotsvaga weye kungosubuka pandiri, handiti. Kana kuti munhu aita zvemadhimoni anongoita kungaripusha dhimoni obva atobuda apa next, handiti. Chii zviri kuitika? Zvapera paipai. Tagara pai ndikati akashamwari zvinhu zvikuitika panapa zviita sei? Hazvisi kuita. Saka dhero ndakabva ndaita dream ndichiti akauya chinhu chandipinda kumusana, but pabva paita varume vangu vada ndisunga netambo, but ndazorwisa varume vangu vandisiya makusena. Zvikanzi manje ndarota ndichitobuda mubvura naprofeti, but vanga vandipa mari yakawanda. Ndikati saka pamwe chete ichi tichaita mari, maybe munamato, handiti. Ndazivei, handiti. Zvikanzi ndogopedza ndarota. Ndikati fine, maybe tichaita mari, pane pamba nebreakthrough, but mwoyo wangu uri kundiziva kuti zvinhu zviri panapa hazvizere izvo. Saka zvimazuva kuti crossover isvike, pane zvimazuva because akazoyafta. Saka ndakatanga kungosainda kumaservice, otobuda iga otoita sei, otoenda achibuda iga aibva angoti tasha ndaenda kunguva dzangu, handiti. Because apa bvunzi tuzaita pakumuchato, handitika tiri vanhu vari kuti taita kwete, takati hani munhu yedu tikuitira kuti taendedi muchechi. Saka akabva angodzoka ibva ati ndaenda kunguva dzangu, haubvunzika kuti tione kana handiti. Alright fine, chichi kusvikira munhu ari kubuda achienda chimboendawo maservice. Saka ndakazoenda kuservice. Saka muri Nigeria kwanga usina bonde? Takambotanga kakuine bonde kubva kwazoshaiwa. Munhu aibva angoti ndaenda kunguva. Yes, because tichangogara utese hauzivi munhu mazuva ake chichi. Fine. Ndakangozvitenda munhu aenda kunguva dzake. So ndaenda kuservice kuprayer mountain kwekwe. Saka dhero profeti vanopa vanhu mari, handiti. Vanopa munhu wese mari. Kana ichitaura kuti munhu wese anopiwa mari, Jeremiah anopa munhu wese mari. Kotazive mutopfugama paipai, mari ndakatambidzwa, but kunamatirwa, remember handinamatirwa, handitobatwi musoro. Inini ndatoenda ndichiti ndazonowana munhu achanondivhurirawo maziso, ndichadzoka ndakupisa. Handisi kunamatirwa pai, but mari ndaita sei? Ndatambidzwa. Takatopiwa mari dzakatowanda, munhu wese nemamen of god aya ekukwekwa aya ese vakatakapiwa mari. Tapiwa mari, tatodzoka service yapera, can go fast forward, tadzoka back, tikati hatakudzoka kuZimbabwe, tatopiwa mari dzematiketi chichi, tadzoka kuZimbabwe. Tadzoka kuZimbabwe, ndino kuti day remuchato takachata iri Sunday, handiti. Friday yacho ndakaita all night muna Chinhoi, kana vanhu vekuchechi vachiremember yanga iri chechi yaProphetess, but tanga tatese pamazuva takatanga kungofambidzana, ndaitopuya ndichishumirawo tichitoya, handiti. So ndakabva ndaita all night because ndarorana takuti Sunday tikuchata, chibva ndatoita all night, handiti. All night iyoyo ndindakatoita, iwo anga aenda kuMessina neumwe angari PA wavo, so handitika vaenda unotsvaga zvinhu zvekumuchato, hembe chichi zvimasutu. So ndakatisaka angari murume kana musikana? Angari mukadzi. Chibva tatoenda chibva tatorwa all night. Yakatouya vanhu vakazara, vanhu vakatokomborerwa, handiti. Next service takupi? Takumuchato, Sunday yacho. Saturday tamhanya nemapreparation ekumuchato chichi. Sunday takumuchato. Vanhu vatouya, handiti. Saka takakwira ndege, vanhu tichitori good books navo vatendi, handiti. Remember, Friday tapedza all night, tabva tapinda Sunday muchato, Monday tabva takwira ndege. Ndafana kutoya muchato wacho. Yes. Ndatoneinvite. Tichibva saka ndikaita saka phone pangu pamwe. So chechi tichinayo, tiri kunzwanana nechechi, handiti.
kupi kuNigeria taenda dei rakandishamisa chakazoita kuti ndive question mark takudzoka munhu akatiendesa kuairport angari umwe ataingoti sani anditi kuti vachimufonera tichitaura naye anga kusadera phone tiriko kuvatenda anga kusadera phone whether mukada kutaura nawo pa WhatsApp kuti kuno kuri chakati hapana idera phone vatendi venyu vekunoko hatisi kutaura vanhu 10 vekuti vanogona ngokuudza naguwa zvaitaura kunzi pamuchato pakazoya munhu akataura kuti ndine mwana waapostoli inhema anditi hakuna panoudzwa 150 vese vakabva kupandukira ika 1 whether zvikanzi waonekwa wakabata nyoka izvi zvikana zvikanzi prophet waonekwa wakabata nyoka panotoita mumwe 1 anogona kutorambira prophet anditi kuti inhema prophet wangu ndowaziva saka pavanhu vese tomboti 100 vanhu vemuchechi hapana kana 1 akabatika kudzamara tasvika paairport takafonera bamunini murume wemunin'ina wemukadzi kuti uyai mutitore anditi bamunini waibva wayatitora ndo day randino remember because zvinhu izvi ndinozviziva zvese nemaitikiro azvo bamunini vavakazotitora paairport vaibva vatitakura kunotisiya kumba anditi tatogara paya zvinhu zvangooma hapasina munhu handiti makaita find out kuti why chechi yangoti ndati haizi lockdown hamuzi mulockdown is 2019 vanhu vaifanira kutoti sande vaimhanya kutogamuchira vanhu vamwari vabva kuNigeria nezodzo handiti ndo zvataibhilivha time yacho but hatina kana 1 ndikutaura even kamwana pamba tine tumwe tuvana totaiziva titoti mwana uyo anoda mwari but even tuvana itikoto hapana kuwanikwa kana 1 saka ndakava nema-question mark because tagara remember tagara ndofunga 2.5 weeks but pa 2.5 weeks ipapo pabva paita kuti chechi hapasina kana kutaura nesu uyaibva ndino kuti muchatanga kugara mese uyo anenge akukublemawo kuti maybe iwewe ndione spirit yauye kumusha kwako yadzinga vanhu but ndipandati kunyange ndikanzi ndine mweya watinawo ungabva wadzinga vanhu vese ndakambinye mutoni chechi ende ndatoni chechi iri kurana kuchiredzi muno marani macho ndakatoita echechi yakatombonetsa saka hazviite kudaro sei zvadaro tapusha paya 2019 tabva tangosiyanawo nazvo handiti fast forward 2020 taamulockdown saka 2020 changomanovhara kwamaerenda kuchechi aiwa kwatopera kakusina nyaya zvatopera maspika matotakura atokumba mablemana kuti ndezvekwangu handiti inini ndindauya mucheche munhu pamwe maybe ndine spirit 2020 tapinda mulockdown saka ndo pandoda kuti vanhu vanzwisise ndatupo akange ari akwangwa kuma55 uyu precious aibva ati tsano vari kuenda kubira ravo izvi ndikutaura nemazita because iye akataura vanhu vekumba kwedu nemazita inini first interview yangu neimwe other platform handina kumbotaura munhu handina kutaura munhu ndaitotya kuexposa zvinhu zvada kuexposa because ndaizviziva mukingdom ino so achibva anditi tsano vari kuenda kubira ravo kunyabhira saka mangwana togona kuenda kutogona kuvaperekedza kupi kunyabhira 1 inini ndinotya mwari handiti zvezvokuti utori faithful kuoma kwezvinhu but uri pamberi pamwari kunyatsotsvaga mwari nemota tikati its okay alright tagara tiri mumba kamuza kuti upenyu hunenge hwakaoma so ndakasangana mumba maprecious muine because inini ndindakazouya imba imomo haizi imba yavo imba yekurenda imba yecancel so takazongowirana kuti it's better tigare panapa because imba yecancel ende iflat parakachipawo chichimarenzi so ndakabva tangogara ipapo mamusina kana chinhu musina kana chimangu netv nechicheya chetsanga ndo changa chirimo so tagara paipai tagara paipai nditya ndo pakabva panzi kune bira mangwana chichadaitwa mutambo wavo chichi saka togona kungoenda ndikati fine makuseni tichingomuka kwakuma5 ndakabva ndamuka ndichiti shamwari ndarota ndaita accident but pakataita accident inini ndinenda kuwara ndasvuka hembe dzese dzikabvaruka ndasarwa nebhutsu 1 but ndaitoona kuti bhodhi yangu handisisina hembe ndakashava but handichaendi kwamamukekwe ndibva ndaramba guys vane mapopcorn torai mapopcorn vane drink torai drink munyatsogara vane tea bikai tea munyatsopombonoka nhasi tiri hatisi kunyaya yeabuse nezuro takanga tichitaura nyaya yake yeabuse ndo yataitaura nhasi tiri kunyaya yekumanjusu kuya nekuromba ndo kwatakuda kunzwa zuro makanga muchiti munhu ngaasataura chiti munhu ngaataure mukati munhu ngaasataura ngakudza achienda kune imwe platform antika wazoenda kune imwe platform imi munonyanya kuziva strike munenge muda kuenda mapeji kunotonga vanhu
andika waenda kune platform ndatonzwa naye Bolt kata kuti muri kumuona here Dunamis wenyu atondiudza atove kune platform handi muri kuzvona saka chirega tichiteerera tichinzwa chii apa nhasi tiri kune kuromba yeabuse aiwa takambata nemhosva Gine zuro uyu paabuse ane mhosva regai tichizotaura iyi nhasi tiri kukuromba kwokunigeria nekuzvifumuro ndokwatiri saka garai pasi nyatsoteereresa guys handei zvikanzi hawo ndozvaunobhohwera unonyanya kuda kufunga zvinhu chichi handei chichichichichichi handiti handikati kana handisikuenda tagara paipai munhu atobatikana kuti ndaramba kuita sei kuenda saka time tsano vakabva vasvika paipai nerori zvikanzi takuenda tsano vatondinyengetedzwa paipai hande tiana tongotora mapushi ndikati handeyo taenda kunyabhira shuwa takaenda kunyabhira tasvika kunyabhira mutambo wese zvese zvaitwa handitka kwakuma4 kwapemuzu mutambo uyo wakupera pakabva panzano wakuendeswa kumvura handiti ifirst time yangu vanhu vakuendeswa kumvura handitozvizivi because inini wedzanoziva background yangu ndakatombofesa n'anga kumusha ndikatombonzi uchaurayiwa ndavaudzwa kuti ndezvefake ndanga ndiri against zvinhu izvozvo handiti but nokuda kwetime makusimbisanawo nemunhu wamuinaye ndopakabva panzi vanhu vakuenda kumvura chatatienda kumvura kwekuya wotopinda mukaka mawaini maraisi chichichichichi totobuda paipai ndoti fine zvanditi zvinhu zvamunayo iranga ribira unyaazvinoziva kuti munhu ari kuitirwa zvinhu izvi tsano yes angatori tsano for sure ipapo tatodzoka paipai tadzoka kuno but pabira pacho vanhu vakaingoti nevanhu vari vada kuuyawo vada kupinzwa mvura mubva mangocheneswawo handiti because muri kupembera dai saka zvinhu zvenyu zvinonovhurika for sure handidi kunyeba takadzoka its 2020 remember Precious munhu anoenda paplatform handiti anoita zvezvesocial media achimboisa zvimavidhiyo paplatform pake handiti zvekubatsirawo pamwe tombowanawo vanhu 1-2 handiti muchingoenda muchitorarama muchinamatira vanhu taitonamatira vanhu madhezi acho but tabva kubira pakangoita ndofunga 5 days handiti zvinhu zvichiita kunge zvingori zvazvanga zviri zvakangoita kunge ameno pazvabva wanzwa zvakangovhurika kahwani kuti atoti ndaenda paplatform ndoda kuti tizoenda paanother platform tiri tese because iwe unonyatsogona kutaura chichichichichi handiti ndikati alright tatotanga kuita paipai zvimavidhiyo zvimaclip chichi ndopatakazoapproachwa ndofunga nasisimeli nainzi Melis Diary yasisimeli ndopava tikabva tazoenda paplatform yasisimeli platform iyoyo vanhu vaibva vatanga kuuya handidi kukunyemberai ndoda kutaura zvinhu izvi not kuti ndiripo pakuda kunyadzisa munhu kana kufumura munhu no ndiripo pakuda kufumura kingdom yandanga ndapinda ndaisanda kutotaura izvi but ndaida kungotaurawo kuti no ndanga ndapinda marine spirit zvekuti zvabva kupi zvakakonekta sei ndasina ngadi kutaura so zvinhu zvakabva zvatanga kutoti paipai zvekuti tanga takutosenza zvema 3000 per day US not kana guys guys aiwa ndamisa live guys muri kuwaire kwaikosimeni zvinhu zvakaputika pano madhams ndimi asi masters guys asi masters amutakuza masters guys isai masters hamunyari iwai kuparidzi kuti agoko 3000 per day madhams munechimuti moti pano pamutika kunisira masters pano masters zvoku nhasi sai masters guys amokuera 20k isai masters hamungaiti kuno pabholaza uko naDunamis uko zvinhu zvokunigeria mutadza kundisira masters ini ndinokuinda tenai ndichikuvigirai fresh nyaya tichitaura zvinhu pano muri kakundi pamasters thank you rumbi guys kutora chimuti here kuyoutube madhayari zamunyari here mutora chimuti uko kuyoutube uko kwai zvakavhurika zvinhu kuvhurika guys ndoitisa vanhu mari ndisina mari kana ndimiwo guys aiwa ngatiteife madiaries ukaona munhu wokonfesa kwanzi iwo sisimeni nabholaza anozivana inini ndinogona kutokubloka manje NCZim I can block you because bholaza handimuzivi ndongomuzivira pamaplatform sekuza inini ndiri munhu anogona kubloka ndikaona pane nyaya ndomhanya sezviso zvauri kuzwa chitaura kuti takazoapproachwa nasimeli andika kuti uyai padiaries munomboshanda sei vakauya pano ndakambowana mari ndakambodlawo mari here kana yeDunamis ngayataure chokwadi apa ndakambodlawo mari sho vakatita mari yakadaro sho asi Prophet Bolt kata musadaro Bolt kata yakona kudaro musina Dunamis sho makaita mari
kura udari dzakutengera kana kaHonda Fit kutadza kundipawo kana 1000 zvaro US dollars. Thank you Lucinda, thank you 500 stars. Kutadza kundipawo 500 US shona wakaita mari yakaonda udaro. Sikana musadaro. Totozowana asine murume unokonfesa kuti kwakaitwa mari padiaries kana 1000 haro hamuna kana 500 200 hayo US 2 wire US kana apa madiaries achina kana masasa haisi. Ndikapa platform shuwa chokwadi ndati mazuva ndio pavaita machipiti pano ndo badeza taiti nganga tinounza maprofita tinounza zvisiti chiakomodita munhu wese. Handina kudla. Ina ndakudla ini guys. Ndakadla nisikutotendawo kuti ndakadlawo guys. Kudlawo ndakadla. Handina kumbodla ini guys. Handina kudla. Handina kumbodla mufunge guys. Dei ndakanga ndadla ini ndaizodzoka here pano ndichibhondora Bolt kata vanhu vakutora kuti zvina zvisi kushanda. Handitakazoita hiri na Bolt kata paya gore riya mbozviziva toita hondo paya togwa. Thank you NSC, thank you NSC. Takaita hiri togwa paya munozviziva chidzosa mari dzavanhu vangu. Handina kumbodla ini guys, munosenyi masters nditongodlawo nhasi kuzvondodi newe Angel. Isei masters nditongodlawo nhasi guys. Name isei guys ka ende zvako home ndika asindatobatikana mufunge guys. Thank you Majori, why thank you guys. Saka mota na nzidza zakatobaba diaries ini kana 2 wire. Ende madiaries kana denga renyu mutara kudhurowa kude mutari dhurowa kude mugori mugobhara denga mugobhara. Thank you 100 stars mugobhara muchabhara denga renyu. Handakana kumbodla ini guys. Musadaro madai chikandewo masters at least ite mtikandewo masters nasi. Ite mtikanda masters guys. Handina kudla ini toko. Thank you Lisa. Ndakadla netotaura nasi kuti ndakatodlawo guys 50-50. Handina kudla ini guys. Handina kana kumbodla ini mufunge. Guys, masters and thank you when you can they over we can they masters as kana aiwa kana. Hanza ipaid sure. Wakabadala 600 US asili simela unapodiseka na masters 1000 uyu ari to confirm kwa ndakatobhadara 600 ndakatobhadara 600 ini kana kunisira kana star 1000 yauna. Thank you Sisi Jenny, thank you Jenny, thank you Edith Nyabaya, thank you very much my sister. Kana kunisira 1000 stars that's 20 ka $20 1000 stars. $10 zerika zvachazi hauna unisira kana umbodla ndina guys. Ndofunga ndakapusa ini guys, ndini one blog akapusa guys. One socialite do 4 ini panga gara pano ndichitaura live pamberi penyu mose muri 1.1 ndini socialite do 4 guys. Ndini socialite do 4 ini ndinotowa kuti vamwe nyaya dzavo vakadzika patkoko vanoto discord dzisabude. Ini mai mwana senda mbodla handidi vanotondibvunza ndosembabvunziwa mufungeni vanhu guys kuti sisimeni munobhadharisa mari ndine ndoda kuchinya ndoti handibhadharisini ndotoramba kuti handibhadharisi mahara ndipetite handidofo guys. Hai vanhasi ndasozvibvumiranai kungwarira padurise huku guys. Ndiri dofo mwari vari kungodla kuzhogo. People are eating mi dholo ndakangomira panzva pakati penyabari pakambondipawo here guys. Aripo here kana aripo ngabude kuti ndakambokupai makadla yangu nyaya yamukasaposta kana tukabvisa nyaya yangu aripo here 100 dofo shame dofo remakoko. Thank you Angel ne 500 stars. Thank you ande imberi tinzo ise mchikanda masters guys nasambopinda 15 aningala minjingotaura chingoita. Thank you Angel mumbokanda. Thank you Doku Jangulo, thank you Doku kana kumbola na 100 dofo. Vamwe vari kuchizekita mari vari kuita kudla mai mwana vachiita kudla muma inbox umu vachidla vachidini mai mwana haikona masocialites akabuda dzinyaya kudai sodzika kuti masocialites anokuendera kuti tine nyaya yako tipe mari vanhu vachidhisiswa mari. Ini kana ndongonotaura tine nyaya yako tikuita live kwadzakati huya uzvimirire kwai chimbonyarira chinzo ndichinyarira kuti waisa masters iwe emeritus hatitombokuzivi kuti emeritus diki isa masters. Thank you Nox ndongotonga ndongonyarira kuti maira unotopopotera kuti pane vanhu pakaitwa mari pana papa mota 9 muyadhi sisimeri vasingasviki masters vanosvika kana 20,000 woti kwaimbonyarira ichitenye ibva ndisigwe masters. Doti ndinyarare kuti kudi kana iwe masters guys. Anzi muromo wakuita sei aya muromo toto
kushonyorora guys. Ndoda kushonyorora muromo. Thank you Chipo. Thank you Chipo. Ndoda kushonyorora guys muromo. Kuzishwa ndiri dofo rakanga zvituke ndiri dofo rakanyanya kuita sekweini guys. Zidofo zvaro rino iri dofo simpuya mugogoda zidofo. He? Amwari kungoita mari pasi media iri chingoti kwai ndoda zviri honest. Hey ndoda zvinhu zviri honest zvinondipei izvo kwai. What does that give me when others are busy eating and busy making money? Thank you, Sidi. Thank you, Sidi. Guys, kana ntimiwo my man. Hey, zviri honest. Hey, zviri honest. Zvipi kungomira yazuka. Guys. Umo yazi ndakandwa 15,000 US asina iwe 15,000 US cheko wango dziri right 15,000 US my sister 15,000 US hanzi zvisi story ngaive ne price kupi kwenda chingoti nde akwani kone chingoti njapo masters nanda kunje appreciate awo pa page pedu hanimona plus zuka anongo kuti bhadharawo zvone ndichingodaro hangu hanimona asi ndenchizviziva kuti kuseri kunorwarwa magame kundozviziva hanimona kuti magame anorwa nesocial media hai ndozviziva izvo hanimona. Thank you my sister. But ndechingoti ngatiite ugona ndiri pafofura ndekunzi Zimbabwe. Ndiri pafofura ndekunzi Zimbabwe. Asa ndimbodla ndakanapa ndakambodla mufunge. Zvobhuwa zvekuti hande kunyaya. Sai umita masters vasikana. Enza zvema 3,000 per day US not bond. 3,000 kana ndichi zvinhu zvakatanga kuita. Maita sei zvaita kuti mari uyu kwangu kuri kuti waenda paplatform wotaura ndobatsira vanhu votanga kufona vachiuya kuzobatsirwa vanofona vari kure vachitumirawo mari ndowe yainguuya nayo mari kwete kuti paiuya chinhu chikupa mari no maitobatsira vanhu whether wabatsira munhu on phone pa online munhu ototumira mari yavataura mari ndoite sei yaitobuda toshandisika paipai 2020 zvinhu zviri kuita sei zviri kutoputika serious mari ikuita sei iri kuuya 2021 sakara network yatombomisa chaiko network yatovhunduka yatombomisa paputika apa. Hey, asiwo imimi vanhu vanenge vauya panovo soka kana kutenda kwaputika network yacho handabuda ziya guys aiwa zvokuputika saka inini ndine time yekuti ndine pamwe pandinombonza kuti so zvandikuita izvi hazvisi right handisi kufila ichi joy takutotanga kuti hangashandise chakati ngashandise hari ndofunga if you still remember makauya ndine dish re white so ine madhora yes mune madhora ndakutoti ndikundo handiti zvinhu zvaingoti unongotanga kutongoti nganditodai handiti zvotouyisa vanhu vanotanga kutoti vanhu vamwe vachitorisiva matestimony zvinotoita matestimony tachobva pai taga uri kuti mimi paitaka kuya mara guys irecord my dear irecord atoenda kulive aita live angari kulive direct angari kulive saka ndikati arega apedze zvake tiyatso kuiplayer pano maiti kune vanhu maibatsira chizvi mabasa zvamaibatsira vanhu aiwa kubatsira maproblems ese hazvina kuti tinobatsira area maproblems ese because kazhinji whether online tatanga takuprofita whether chi waigara pasi totoprofita mireba maitoprofita zveshuwa chaizvo mese na precious kana paine vanhu vanotoziva ndofunga ndakazonzwa nezviro zvakunzi no tunamisa angasiri munhu wamwari kana paine vanhu vanoziva tichatongotanga aitova munhu aitotya kutotaura kumunhu face to face kazhinji kacho ndaitotaura nevanhu handiti tichitotaura but nokufamba kwenguva tatichove handiti munhu akazongoti no ininiwo ndine zvinhu zviri pandiri chichi handiti nenge ndichida kusenza ndega chichi hatichabatsiri munhu tesi because taitoti munhu akauya totombatsira tesi whether online uyo akataura naye indotaurawo naye handiti zviri pamwe chete ndopakangoti no ininiwo ndinenge ndine zviri pandiri chichi ende ndine hope dzandiri kurota chichi ndakutoita zvinhu zvangu chichi akangotanga kungoita zvinhu zvake tataya fine it's okay saka ipapo manga makutonzi prophet Dunamis aiwa yanga yato apostle Dunamis avakutonzi prophetess Botcat takutorwa basa turikurwa basa 2020
network mota mchimira guys network aiwa nezuro ndimakaramba musati kwaisimeli indaida kuvakwidza ndimakajamuka mucomment section mukati mental health indakati munhu ngaauye tinzwe two sides of the story imi musada kupanduka nhasi twandisimeli makadai imi comment section zvangu zvokukuteerera izvi mukajamuka ndimi musamboti tisimeli zvangu zvokukuteerera kuti tinenge tiri timu mukati no hazviti ndikatokuudza kuti achaenda kune imwe platform mukati hapa zviti izvi kati kuplay yabva kune imwe platform vanhu vakatanga kutaura mental health kationa iti tikunzwa nyaya yemental health but saindoziva kuti isusu pana pavamboitinoisi taikwanisa kuvakondola vese vari 2 zvine pisi tanzwawo the other side vanhu mukamhanya mukapenga mukamhanya mukati chii what kusvika ndati imi maiti mental health nhasi ndimi mukuti kwanzi dei makadiga munhu akadai inetwork kaidzoke tinde mberi he didn't say that he wanted to say pakatomboya pana chiti edme I want to talk aida kutaura but reading from the comments vanhu ndimakatanga kuti musamukwidze ngatikonzidei mental health what and then akabva tanga kuti handichatauri zvakawanda pakatozouya papa akufona hana chakataura akataura kuti handichatotauri akabva totaura handichatotauri pakazoya pana akabva kuti handichatotauri anomuona because ndimi manga matotanga kudaro akanga atoya achida kutozvidururira oga tafadzwa musambosora kuti simeli ziro ngazvazo zvakatodarika ngatichoita zvanhasi zvaziro zvakatopfuura asi tatoye pane chimwe chikamu ngatiwei zvekuromba zviro takanga tichidzila nenyaya yeabuse and zvechokwadi uyu akaabhusa precious ndo chokwadi akamuabhusa masikana 17 mugurupu magirlfriends akapinzwa anga aripo andimona munhu akanga akakwira idzo akakwira kombi kubva kunozvara iye ane mota hobho pamba andimazvona iabuse iyoyo but nhasi tiri uku kunigeria ndokwatiri nhasi tiri kunigeria nai mrika ntombo istopa titange panyuwa kuenda network yaita sei kwaichiko nenetwork nai muta asi mashura yambwenya kuita sei apasata tombo zvakada pa half guys thank you Baich thank you ne masters thank you asata tombo zvakada pa half guys 22 professor Mairova ubatsira munhu yes kana ndatiti ari kurwara obatopora kutone vanhu vakatopora kutone vanhu vakatowana zvinhu anditi zvinhu zvichitoitika so tachovha pai tagara handiti tagara kudaro 2022 ndopatakatangawo maissues chichichichi ndofunga maissues akatanga 2021 emumba yekunetsana wandishereketera ndaitawo zvimagirlfriends handiti takatanga kunetsana vashereketa chichichichichi pai handiti tanetsana togadzirisana topfuurira mberi handiti 2022 zvinhu zvichibva zvaita kunge zvaakunoita sei zvaakunooma ndofunga 2022 kana ndisingakanganisi mai vangu vakabva varwara handiti kumusha mai vangu varwara kumusha ndinotaura zvinhu zvibosi akazvitaura achiita kunge inini ndinda ndakaromba ndikakanganisa mai varwara ndino kuti tagara tese handina kuzvitaura kutanga tagara tese mai vangu inini havana kubvira vaambotenda nokuda mukadzi uyu at first vaingonditi mwanangu handiti but ndaamai vakazosvika muchira tikapedzisa tato right so uyu aita madreams kazhinji achingoti ndarota mama chakati ndarota mama chakati zvingori strange pekuti pamwe pacho ndaimboudza hanzvadzi dzangu pesa ndakusaudza hanzvadzi dzangu muhope because dzinenge dzisingatoiti handiti akutoona kuti ano munhu uyu habebiwo chakati saka mai vakabva vangorwara handiti zvekutombokanganisika kutaura zvinhu serious kutoti ndofunga kurashika njera handiti saka tikabva tatanga kutsvagawo solution handiti saka mutsvaga solution vanhu vakatanga kudzokera inini kunzi ndindaita sei ndaromba ndini ndakanganisa ndini ndarwarisa amai zvekutosvika kumusha pana amai zvekuda kutomborohwa chichichichi ndowarwarisechi hama dzedu kunoko handiti nevana hanzvadzidzana amai tadzoka pepe kwaini munyama uyu zviri kubva kupi chii chiri kuitika fast forward mai vazoita right mai vapora tagara kana tingati here hama dzako sekutaura kwatoti amai varwara mungwana anova kutsvaka nzira dzakawanda dzekuti
munapoli zvichida vaifamba vachinobvunzawo kana vachienda kune mamwe maprofeti naapostol ubva usikobata ndo zvandototaura kuti ndo zvinhu zvaitotaurikwa handiti saka vanhu vakabva vangudzoka vachiti hakuna ndiani remember kuti ndakura kufamily ine vanhu vasina mari stereki ende kwemukadzi wangu hakuno mari stereki handiti tabva tangoita motikari chichichi zvangoshamisa vanhu vanaibva vangoti achi kuromba handiti time iyoyo inini ndanisati ndaakuziva zvaiitika so ndaitozvidefendawo ndichitoti no inini nditori right inini nditori chichichichi ndiri right 2023 zvinhu zvakabva zvangotanga kuita parara but before zvinhu zvaparara ndakaita a dream ndichitorota zvinhu zvichienda nemvura handiti ndikatoti ko hembe dzangu dziri kuenda nemvura chii chiri kuitika ko mota dziri kuenda nemvura chii chiri kuitika chii chiri kuitika paipai chandatotaura zvikanzi aiwope chichichi chitatopedza pai zvinhu zisati dzatanga kuoma paipai maita zvebatsira vanhu nemvura naizota ndakatombouya kumba kwako kuine dhishi ranga nemadhodha then nehari imwe yamaita se yamaitaura nayo mchiri kugona kukwidibira chichi zvakabva kupi izvozvo zvinhu izvozvo handiti chinhu chandotaura ndechekuti zvafanire zvehari zviri mubhaibheri handiti zvekunzi jeremaya tora chirongo wati wati enda noputsira rudzoro handiti zviri mubhaibheri but zvimwewo zvezviya unenge uchingoti semunhu anoziva shoko kana ndikaudza munhu kuti ita chakati zvinofanira kutoita because I'm a prophet I'm a apostle chero ndikaudza ndataura chinofanira sei kuitika but usingazivi there's a spirit behind zvinhu zvauri kuita handiti so takazomuvha 2023 zvinhu zvazotangaita saka pakuti pamaibatsira vanhu pamaiti zvinhu zvazvakufa pazuva maibata mari aiwa ndopandinotaura kuti pane time yekuti tanga takutozikamwa pabhengi wedza pamukuru kuti ava vanotora mari yakawanda vakatombobhuroka kumukuru ndati kutozikamwa kunzi weudremit uyo ari kutomboda kutariswa kunzi mari dziri kutumirwa idzi ndedzei but zvinhu izvi ndo zvanoda kutaura nazvo so tachovha paipa 2023 zvinhu zvatanga kuita sei kuita parapara hazvichazwisisika kudzamara zvinhu zvekutengeswa ende ndinewo zvimwe zvacho ndichiita sei ndichitotengesa inini 2024 life iri kuita sei iri kutapapa pasei tichiri papa pamaiti maita mari makaishandisa chii mari no ndinotaura zvese ndichatsoka ipapo saka muna 2024 handiti zvinhu zvati parara remember inini ndiri munhu ari kumbopota achinzwa zvinhu izvi kuti hazvisi right ndakatomboenda kugomo kwamvere chena uku ndikatombononamata for 4 days ndiri mutende ndichinamata mukadzi aibva atonditi ndarwara usiku yakangonditi ndakachidzwa usiku chichichichi ndarwara serious ndikati unoita bo handiti nditori gomo ndiunamata chandatodzoka iko kunyanga kutora zvinhu zvandaishandisa zvimachira chichichichi chibva ndatopisa ndatodza hanzvadzi dzangu kuti ine zvinhu zvandichaita sei handichadi but handina kuziva kuti hapana zvandaita because ndichingori muteritori ipi iyoyo ndakangoita ndofunga 1 week yekungoti zvinhu zvandichaita sei handichadi nditsvage another business rekuti ndiite nditange kurarama life kwani hapana chinhu chandikatomboita ndaingonyura zvinhu zvese zvandaita ndaingonyura kudzamara 2024 iye ndakutega ndirime ndaingonyura so ndobva ndadzoka back murume akanotitambira uye uya paairport pamini vaivai ndino kuti ndazosangana nevision yandikasangana nayo ndofunga muna 24 boss pese apa ndaimboona zvimavision siya zvauri kuita chichi zvandikambotaura so ndopandakazotanga kuratidzwa nokuoneswa zvese zvaiitika mulifeyandakajamba kutaura because ndaitya that kingdom zvandazotaura kuti profeti kwajeremia kwakazodai kukadai ndino kuti takadzoka 1 ndakudzoka bheki ndichigadzirisa manye ndichitaura paya pandati zoni takaenda kumvura remember mukadzi wangu aita dream achibuda mvura kunigeria tangoenda kumvura tichimodzoka pakangoita 3 days zvichireva kuti zvinhu zvaingoda ngoti munhu angopinda mvura angoita sei zvobva zvatoconnecta inini ndikukudzai kuti ndaita problem yekuti ndarota ndapindwa nechinhu tiri kunigeria iko pandakati makusena chipo ndakati ndarota ndapindwa nechinhu kamufesi kai kanonzi gideon kakatouya padho handiti kaibva kasoti gugugugu padho ini handitori munhu angadhiniwo saka ndaisingatomusumuki ende ndaingoti handiprofetesi vapi vaivai vekuzambia vauya kuzona muwavo saka akatobva asumuka ibva enda handitodzwa ivoisi rechirume zvikanzi profeti vati vari kukudai kurumu kwavo uyai kupi uyai kurumu kwavo kana kati network inodzoka zvakaoma kana kadhaniel kaikai ini ndakabva ndangoita kunge ndisina kuzvinzwa ndikati kondia
vakairota viliwe hakurota navanorota pane nyaya uye bodo hei svikanzi Daniel hanzi prophet vati vari kundida ndikati ari kukudai kupi alright fine handiti saka munhu kuti abude already akuzviziva kuti ndatotaura kuti pane nyaya usina kundiudza kuti aende uku padenzwa munhu hazviiti haana kuenda deiro haana kutoenda kana aizobudawo paari kuti ndikuenda kuservice bos mamaservice nhasikerese handisingaendi fine tapedza payo so makuseni acho Daniel uyu mukamfeska yake kasvika chichitadzoka saka ndo pakaita wedream achiti ndabuda ndakabata mazimari saka ndakabva ndatanga kunzi chiona pakapinda spirit yakainitiatwa but iwewe wakaita stubborn saka uri kushandiswa destiny yako nemunhu uyu handiti kureva mukadzi wangu baba handidi kukunyeberai mukandiona namboti ndofunga nditori munhu mukuru pakatoitwa nezuro kaprogram ndakatotaura ndichiti handidi kufumura and even now handisi kufumura zvinhu zvaitika mubedroom medu kana kuti mumba medu ndiri kufumura zvinhu zvaitika kukingdom yananga ndapinzwa kana kuti yatanga tapinda yes because ndichangoti ndini because ndini namwe varimo vari kuziva zviri right havazvisi so prophetess vaye manje ava prophet ndaudzwa kunzi uri kushandiswa iwe wakaramba so your gift iri kushandiswa uku ende uchazviona chatanga kuratidzwa ndino kuti ndakatanga kuoneswa maprofets ese aye atamboenda nawo kupi kuNigeria kunzi tarira uone magifts avo atorwa ndoda kuti ndakatanga kuoneswa nemamwe maprofets asiri maprofets aya aenda kuNigeria ndofunga kana vanhu vakasvaga panonzi makiriado what neumwe anonzi leyondi those zvikanzi vakatorerwa magift kuNigeria vanhu vanga vaine zvipo but kwamakaenda anoshandisa magifts evanhu paanotaura eprogram yemamen of god ainenge aine chinangwa chokuda kutora magifts enyu ndo aanoshandisa ende ane vanhu nemaagents aanoshandisa ramba uone wakatarisa ndino kuti ndakaona mufesi akawazotitora paairport pamini vaivai vachititambira but tichipinda mumota ndakaona mukadzi wangu aine crown achidhiraivhwa nabamwini vaivai ndino kuti bamwini ivavo hatina kuti pamakore andataura vakatanga kunzi mota yakatitora yacho yakatengeswa vanga vaine rori vanga vaine kamba nemaplastic zvese zvakabva zvangoparara iko zvino zvindichitaura dai ndo vadhiraivha vaprofetes zvinhu zviya zvikanzi uri kuona ndo zvinhu zvandaikuudza kuti vakauya kuzotakurwa ende that's why wakaona kuti vanhu vepachechi vese vaiva nemweya wamwari that's why vakasudurudzwa vese hapana akazombomira padhuze ende hapana kana one kutaura kudai kwandiri kuita hakuna kana one kunze kwevamwe mai vaiva ndambotaura kuti pa vaivai handiti ndio vakazombotanga vachiuya chichi ende iko zvino zvimaivavo murume wari kutambura iwo ari kutotambura handiti zvisingatoiti zvikanzi haasi kuzviona but anozviziva handiti ndoda kuti uchizviona because iwo wanga wakaputirwa kuti usazvioni but ari kushandisa your gift ari kushandisa magift evanhu vemumbama because ndinobva ndakabva ndataunzi ukuona sister yake bos pane imwe sister yake diki ndo yakatoitoneka life kakanaka ndo yakatomukonfranda ichiti ndine kwandaenda ndanzi mai Sharon uri kushandisa magifts edu handiti ende iyeye ega ndiye atongone life yakaita sei avatsana ava vanongotataniko vachizongopiwa $10 ndino kuti munhu akangoita mari anokutongai because that spirit ndo zvainoda so vamweni ava ndo vatori driver wokutoti vanotofonerwa manyamunotengera huni iwo wotonzunzutira but ndaida kuedza kuvaudza kuti mukuru sometimes we need deliverance pazvinhu zvakadai but ndakagara navo pasi because I remember pane ime Christmas yakazomutsa mutaurayana hama nehama kubvusanisa hama kutaura navo mumwe usabhururu handiti vanasi vanokundana chaivo pane zvinhu zvozviri zvichiitika handiti akabva totaura kuti bamukuru ndakatoudzwa kunzi bamukuru imimi mukatongosirwa chinhu panapa kana motikari munotengesa bamukuru imimi handiti yeti bvunzei kuti inini ndiri kushanda kuti kutoitawo zvinhu tichitoita zvinhu chete pamwe chete bamukuru imi ndimunotengesa sandobva ndatorama handichatomudzi munhu kuti wangu sometimes unodaura isu mfesiye ndiye atori driver wavo izvezvi but ndibamuni munhu asiri ari muzvinhu but haabudi because anoziva kuti ari muzvinhu so maprofets ese akashanyira Jeremiah ese ekukwekwaya 3 andatauraya pa3 emamen of god yawo one akandimhangarira uya ari close naprofet ndiye one ane big church because anoenda every month kwaJeremiah ari connected to prophet ndiye atori one agent
handitika munomo wekutoti kana tichitotaura ndoritori ziking because ndiye ega ndiye aida kundikuwadzisa kupi kunigeria kwekuya kuenda kunotaura kuti mukomana ari kutaura chakati ndiye ari close chechi yake hazvisi zvamwari but kuinitiata vanhu mumarinspect handiti ndezvemanjuzu vanowedza munhu ati hadzinzi manjuzu injuzu madhimoni handiti ndezvekumvura ende kuchechi kwajeremaya munhu wese anokuzivako kuto kwakakomberedzwa nemazifishpond emaziramba kunotofidwa hove chichichichi kune zvinhu zvinongoitika zviri strange so ndobva ndamhanyisa nyaya handiti tabva pamamen of god aya mamen of god aya tu aya ekukwekwe ese anga ine vanhu time iyoyo kana izvezvo vanhu vachiti dunamisa ari kutsvaga nyaya akagadzira nyaya ngavanotarisa anonzi apostol pamire izvezvi ministry yanga vainayo haichisiriso ngavanotarisa anonzi mugambiwa ministry yanga inayo yes ngavatarisa anonzi mugambiwa ministry yanga inayo haisisiro ngavatsvage anonzi tariro chadhebha apostol chadhebha vakatozouya ndofunga tamboda kutanga chechi mutauni vakati hama dzangu ina handisi kunzwisisa because apostol chadhebha ndati munhu ainamata munhu aida mwari mufesi yezvisirisiya vato baba vechikuru ndino kuti vanga vaine partner ndiye akavakwidza ndege kuenda kunigeria vanga vaine mari vaitenga mamentors ese kana varipo vanotondipupurira hapana chavasina kutenga wedha kabhukulet kachii vakatenga zvese ndoti chadhebha ane faith isingaiti ndino chadhebha iye nhasi mukavaratidzwa hamumbofungidziri kuti vanga vaine mapartners vanga vaine chechi kuchitumbu kumufakosi vakuita kunge munhu asina kutokwana kuita rombe rekupedzesera but takatogara pasi ndofunga 2019 yacho tikati wai zvinhu zvabva zvadonha kudai wai zvinhu zvakati zvaitika handiti mwene mwachichema ndopandakatanga kuona zvakanzi murume uyu ari kutora magifts evanhu murume uyu ari musatanism but vanhu havasi kuzviziva but mukadzi wako atozikwini ari kuzviziva but haadi kukuudza ari kushandisa yo gift katikani paipeta ndataona pai zvese zvabuda ndine kuti inini pari kutaurwa kunzi uyu haana chaaita inini ndaitosenza vanhu vanotondiziva inini last year ndaitorima ndakarima matometo akawanda ndarima matometo akawanda atoibva ndichibva ndangotata kusagara tese tisiri tese saka ingondinetsa achiti ndoda kumboendawo munda kwako chichichichichi zimwe dzecha ndangoti hande ndichibva tatoenda kumunda handiti tatoenda kumunda madomasi angu anga kutoibva ndino kuti ndakatengesa madomasi angu 2 times katuru chete ende guys chero chinzwai kudi unoita unomerera guys zvinhu zvakutaugwa paka haibo itai mutikaenda masters guys itai mutidira masters guys painombobatwawo zvenetwork imombokanda masters hatati target 15k here itai mutikaenda masters vasikana hey madomasi angu kana ndikakuratidzai mavhidhiyo akabva angorowa ese ka1 nechirwere ese ka1 zvekuti munhu wese angoti chi zvese zvazvangopara handina chinhu chandakamisa ndina prophetess hey isai mutenda masters guys panambobatawo network kandai masters hazvakaoma ndaita kumerera munoziva zvinhu zvaari kutaura but pachagwiwa mafamily zvinhu zvacho amen murume uyu ari safe here kwaachafamba murume uyu kana ndikataura kuti kumba kwakaita mbudzi kwete ndandisingasenzi ndakaenda kumaini kwamutoko ndikapiwa maskavheta nevarungu akasvikira ndino kuti maskavheta iwo hapana chinhu chaikanganisika kwanguri kungopa vanhu maskavheta munhu wokupa 150 yotorova 1 hour yotocherapa dhizil zvese zviripo ini ndaifanira ngotora profit yangu $60 murungu otora yake profit yake handiti but ndikakuudza kuti ndakapedzesera ndane chikwereti che$40,000 US kuvarungu varungu vakauya vakati takutora mamachines edu vachininzwisisa ndikagadzira washing plant iri kwamutoko ndichiti ndakuita gold but handina kudzoka ndine kana coin ndo pakabva patanga futi mweya uye ukunzi ndakuita n'anga ndakuita zvechin'anga that demon rakabva rada kunditaimira ndabva kupi kwakumakaa because manhero acho ndakabva ndarota ndichiita kunge ndiri kuona zvinhu handiti ndadzoka ndopandikamuza ndarota zvakati saka pane amai vaimubatsira kwete ava vari kutaura maikimwa havasi tomboriwa mai vava vakaibva vauya bva vatoti no handeichi tinokumbirira tinoita chichichichichi because apa pachaitwa zvamwari pakutoitwa zvinhu zvese remember it's 20 it's 23 ehe
pakutetwa zvese zvese handiti zvikanzi pane mdzimu chichi handiti tikati handi kumusha chichi tatoenda kumusha paya taenda kumusha mdzimu ibvonza watotobuda watotaura wati handiti ndoda kuti vanhu vanzwisise ndoda kuti vanhu vanzwisise kuti world yandiri kutaura nezvayo iri kuchinja madestiny evanhu vachifungidzira kuti vane midzimu ndezvechivanhu ichitotora madestiny evanhu guys. So mudzimu ibvonza wabuda vanhu vaibva vanzi mamuna bamukuru vangu nasekuru mumba handiti zvikanzi bamukuru mozoudza vanhu kuti ndo zvataurwa chichi zvagadzirwa zvataurwa kunzi mudzimu wati uda kuzoitwa bira uda kugamuchirwa chichi handiti chikaranga chavo ndadzoka futi kutadzoka ndiri kuda kunzizeni uri kuti zvanzi asi pakati wabira ngoripo mudzimu hakuna kuitwa bira mudzimu wangosvika uchiri kupanda zvinhu zvauri ipapo pakasvika mudzimu weweyu aiwa wabuda pandiri mudzimu wabuda pandiri kumusha kwedu uri kunzi mudzimu wabuda pandiri anowapanda wataura zvinhu zvauri kuda handiti sikanzi no mudzimu chichi handiti tadzoka futi kuno kuchi Thank you, bye. tagara paya saka tagara hapana munhu akataura Bolaza imbondisiro zvemasters sha wakadla imbondisira masters wakadla pano Bolaza imbondisiro masters wena mukandro 5000 stars Bolaza wakaita mari pano Bolaza usadaro mwangu chatoti ashamwari ndogasa life yangu handisi right rega ntotenga zvinhu zvinodiwa padoro chichi watotsvaga zvinhu paflat handiti doro ratotsvaga munhu anotobika doro andandati asha ganingonoudzani ana baba kuti ndatobika doro rangu kugadzisa zvinhu zvangu ndino kuti ndatosvika kumusha paya tatoudza baba ini ndakugadzisa chikaranga chiri pandiri chichi zvikana baba mwanangu zvinhu izvi uri mwana mudiki kwazviri zvechivanhu isusu kuona tichidaiso tichinamata hatizvigamuchiri ndifunga kutokura kwako hauna munhu wakaona muno anoita zvinhu izvi because tinozviziva bamukuru vako vakange vaine mudzimu but wakambotanga vachitorwara but hauna kuitwa zvamaita izvi zvekuti unongoya uchiti doro tinotofambawo isusu tese tichitsvaga kwete pamunhu 1 tichinobvunzira tichinzwawo kuti ichokwadere pane tibikira ngozi ndikati oraiti baba saka fine doro ririko ratabika rerera se torasa rina basa tozofamba saka takaenda ndofunga iri when Tuesday chibva tati toda kufamba Friday nchona chikutora tobva tatangoita se kufamba ndino kuti manhero andakabva yawo mai vangu vakabva vatanga futi kutaura kuti aiwa havana kurwara vakatanga kuti tafadzwa ngaasiye zvaari kuita anoda kuparira mhuri chichi baba ibva vatondifonera kuma4 zvikanzi mwanangu zvama muchida kuita zviya handisi kukurambidzai itai inini handichisache handichapinda mazviri itai henyiko ndikati ko baba chii ipfungwa dzakatoti munharaunda anenge ane dhimoni rekusara ndiite sei ndisimuke ndiende mberi bhozvo zvangu zvinogadziriswa tatoita pai ndikati handozviita ndega handiti hamunoibva watikana kana baba waramba igandisiyane nazvo doro iratosvika rega vanhu vangoita sei vauyo vamwe chichi aibva denza iye ndianoziva vanhuka aibva denza zvinhu varume vekumunanomufakosu vanoridza mbira vaibva vatoswera vari muofisi mavo handina kutombodzika but vaingoti ko muridzi wedoro racho ndikati network yakudzoka tafadzwa kuita kudurura mai mwana tafadzwa naiwe nditafadzwa ka Bolaza ndakuona mcomment section Bolaza idombonikandira wako 5000 stars Bolaza ndakuona zvangu mcomment section uye nikisi unoita magoosebumps nenyaya idzi apana kuti mirai ndinyatsodurura kuda kubvunzwa naRobert kuti chakati oti mira ndichasvika ikoko zvakaoma zvakaoma network rekaitimirire zvakaoma ndichadi kuita izvozvo because kana pasina hama yangu handifaniri kutombopinda mazviri vanhu nangoti kana doro risingadi ngaritoraswa asi kana vanhu vachida kumwe vaite sei ngavamu ini handichatodi mwoyo wangu hauchete hauchadi vakatoswera kuti muofisi yake kutanga achiridza mbira dzavo vachiita chichichi zvavari kuita imomo ini tori mudenga mimwe zvapera zviya ndopandakatanga kuona kuti ndanga ndanyangirwa kuti ndibva ndaita kunge ndakuita chivanhu handiti but usiri mudzimu that spirit ichibva yaenda kwaari
achibva atoti ndakugadzisa chikaranga changu chichi ndakugadzisa bira rangu what pa munhu atoita bira rake. Hakuna bira rinoitwa nefamily tiri 4. Thank you Bolas. Bira ende hakuna bira rinoitwa takangorodai. Ndikati it's fine chichi ndasiyana nazvo. Saka iri bira rakati aiwa rangu rakatoitwa pakauya hama ngani andizivi bosi ndandisipo. Aiwa zvehama hakuna hama dzakatoziva, hakuna hama asi bira rakaitwa zvekumba kwavo vanoziva. Yes, kumba kwavo vari 5-6 rakatoitwa okira dzikatoridzwa gamuchira zviri pachi zviri pavari. Handiti ndino kuti tabva paya fast forward inini ndaratidzwa zvese izvi ndaoneswa zvese izvi. Handitika zvinhu zvese zvabuda pachena. Handipo pakurwisa munhu because dai ndachida kurwisa inini ndiri kupopa kuda kuburitsa zvinhu zvanga zvapitika. Ndo pandakatanga kuoneswa zvikanzi zvinhu zvawanga uchiteera ndo zvanga zvichikushandisa. Uyu munhu uyu ane mandate yekuti achiita zvechivanhu, akwini akuita zvechivanhu ende achauyisa vanhu mukingdom nokuda kwechivanhu. But uyu prophet ari kukwekwe achaita zvechinamato, achauyisa vanhu muchinamato. And that man of God ari one ndiye chete pavarume vese vakaenda kuNigeria ndiye chete ende ndiye one ari close na prophet. Mamunozvisa. So ndopandakatanga kuona kuti fuck off life yangu sure ndazama zvinini indinoshanda kwete mbijana kwete zvaitaura kunzi Dunamis ngaatsvage basa. Hakuna anotosenzerana nendosenza ndinotorima ndinotoshanda but hapana at the end chaibuda kana one. Hapana kana one. Zvese zvandaisenza zvaienda kupi kuna Queen Mother. Saka iye ndiye anoita kunge munhu akarongeka at the end of the day. Mandizvisa. Iye ndiye anoita kunge munhu ari kuita zvinhu at the end of the day. Because remember hatina kubuda mvura tese kupi kuNigeria. Akabuda ari one. Saka ini ndabva ndafunga Bulaza ndakambokona wakapfeka zvewhite wakaisa chicrown so ndabva ndafunga picha yako Bulaza ndakambona kudhara wakapfeka zvewhite so uchita kunge njusu chaiyo wakaisa chicrown so ndabva ndaifunga picha iri piko naye Bulaza ndabva ndaifunga kutaura kuti Dunamis ainde abuser. Baba vanogona kurohwa nevana vavo kana baba vaenda kunotora zvinhu vachida kushandisa vana vakatadza mhiko baba munogona kunetsana because spirit iri pandiri newe haisi kupindirana. But nyika ichiona inomhanya kuti Dunamis ari abusive, Dunamis anohura but kuti vachiona kuti ndiri kutoshandiswa. Handiti inini zvandiri kuita izvi handizirini but munhu uyu we are belong to this kingdom but in this kingdom inini ndiri muranda kumunhu uyu. Mandinzwa ndiri kufanira kutogwadama kumunhu uyu ndowe iri kukingdom iyo. Saka zvese zviri kutaurwa kana zvese zviri kutaurika hapana chimwe chinhu it belongs to kingdom satanism imarine spirit. Hakuna chimwe chinhu. Hapana pandakanoromba inini, hapana pandakabuda ndikanotora mishonga, hapana musi wandakanoita chimwe chinhu but zvinhu zvese zvakatangira kuNigeria. Ende inini dai ndisina kutoenda kuNigeria mukadzi aingodzoka but vatovata kana vakatovata nditoriko pamwe vakatobuda vakatoonana because that guy akazongoya rimwe dhei akangoti handina prophet yaikurumu handiti but ndakabva pangoitika kuti handitoripo. Saka zvese zvaari kutaura about inini ndoda kuti nyika izive kuti one prophet Jeremiah ndo the main ndo zimudzi riri kutora madestiny mapastors andataura. Ndoda kuti vanhu kana chimwa ndikunyeba ngavafollowe mapastors andiri kutaura. Zvinhu zviri kutoitika ende vanhu vari kuenda kwaari once wamupa mari you go down. Zvinoita kunge zvaita nhasi but watorerwa your destiny. Ndino kuti imba yaakavaka kubva paRange Rover chichinzi ngatitengese ichi ndototengesa ndotora mari yangu. Yes. Imba iyoyo kana indikanzi handaina chinhu chandaita ndaifanira kuva ndine something handiti but chese chandabata ndinofanira kutomupa. Anogona kutongokuti mba muna chakati zvese zvainzi mamaidzi ndinomba mama 200 mukabvunza vasikana vandoziva kuti baba ndo vaibhadhara mari yaitonzi hapana mari musikana webasa zvekutoti panguva chandokutoti hapana chakati but ndakashandisika ndichinzi handina zvandaita but zvandaiziva naiye zvaanoziva kuti we are belong in this kingdom. And that's why ndakataura kuti handisi kuda kutaura nevoice platform iyoyo ndo platform yakamanipulatwa pekutanga yasismeli ikauyisa vanhu and that platform akuita kunge akubva kuprophetess akuda kuskointrodusa un'anga again kuti achibata vamwe handiti vane pfungwa dzekuti chokwadi chivanhu cherudzi urwu munhu anogona kuchinja kubva kuprophetess. It's not prophetess
kuenda kuna gogo. Those is spirit ye kingdom ye wakaipa. Munhu ari kungochinja zita kuti achibata vanhu, because those two vanhu two vari mumission yekuto destroya nekutora makaria aivanhu. Handiti zvandataura ndichiti ndida kuti kana paine munhu ari kuti Dunamis ari kugadzira nyaya because akanzi chivhure, inini ndinenge ndakatoenda ndikati ndinoconfessa because mweya yanga yakundiitisa zvisinaonaka. Handiti iwe yekungoti ndaida kungojamba apa ndisataure deep yezvinhu panhu patakapinda nezvinhu. Handiti but zvazondipusha kuti nditaure inyaya yekuti munhu haabati vana vangu kuti wanga wakuda kurohwa nemwana ende wakauraya munhu wakatsika munhu chichi. Ndino kuti ndakatanga kufunga ndikati dai ndaisenza pakambani kana kuti dai kwaitika akizi nyaya yekunzi kwakambotsikwa munhu kwagaza. Handiti time iyoyo pamwe munhu abva aita hit and run overtis pozobuda nyaya yekunzi Dunamis akatsika munhu, ndinofira mujeri. And that spirit chayanga yakuda ndechekuti inini ndichienda kujeri. Saka ndaenda kujeri handina chimwe chinhu chachaita, ndaiuseless. Saka ndonoona kuti vanhu vane varume vavo vari useless, vakatorerwa madesi. Wese mukadzi ane murume mukadzi anoita zvemanjuzu, murume wacho useless, hapana chaanoita because anogwadama. Spirit you to make sure kuti ugwadame. So ndo pandanga ndapinda ndopa. Saka inini ndawana deliverance, andina kuwana deliverance day randakaenda pa social media. Ndakawana deliverance musi wa 15 January. Ndo ndakawana deliverance. Ndo musi wa 2025. Ndakatozouya pa platform paipa ndichingotaura nekuda kutodairo nyaya yekuti handisi kupenga. But zvese zvaitaurwa na Precious ngaataure chokwadi kana achida kupona oro kana achida kubatsira vanhu. Anozviziva kuti mweya waari kushandisa hauzi mudzimu. One is satanism ye marine kingdom. Because kubva kuna Jeremiah ndo payakatorerwa. Saka zvese kana vana vemba mavo vakada kutarisa, vana vemba vanofanira kutoona kuti sure pakatangira maproblems edu ndepapa, madestiny edu akatangira kudonha apa. Musi uyu ndo pakatanga kuitika zvinhu izvi. Handisi kutaura zvinhu zvemutv, ndiri kutaura zvinhu zvandanga ndiri, but ndaitya kuzvitaura, ndanga ndisingakwanisi kuzvitaura. But usiku hwanhasi handina kurara, ndanzi kana wafunga kuconfessa because waponeswa chienda unoreurura zvese. So that's why makangondibva manditanga ndofunga maona ndakaenda ndofunga pa platform yekwasismeli handina kutenderwa but bot katakataura 1 hour 30 minutes. Handiti inini ndangoenda ndichida kuti maikini wanga vachikomenda chakati, ndakabva ndangonzi zvese zvazvina basa izvozvo, iwe uri abusive, iwe chichichi, nyaibva yangoitwa sei. But ndakaziva kuti that page ratorwa again nethat spirit. Maadmin ari kufunga kuti ndo ari kudaira that page, ndinoda kuti muone kuti rinodestroya sei, riri under that spirit. And that spirit again yakadzoka ipapo to the end. Anga akutoita kunge munhu ari kutoadvertisa basa rake ipapo. Ndo maitiro emarine spirit inotonga 2 minutes inopedzisira yakupita mese munogwadama. But inini ndaizviziva, ndakanga ndisingaidi kutaura, but mumwe wangu akaenda kunotaura nezvinhu zvana mai vangu kuti mai vangu akazodai chakati chikazodai, mwana wakaenda mwana wangu ina mboda undirowa. Handiti but hazvizivi izvo, yeye wakazodai. So please ndinoremekedza because ndamai vemwana wangu. Dai ndaida kumufumura ndaimufumura zvinhu zvemumba the way akandifumura ndo yandaimufumura. Wenze ndaigona kutotaura chakati chakuratidzai, dai akuratidzai another chakati because pane chakati. Ndo zvinhu zvandaigona kutotaura. Handiti because ndine zvinhu izvo zvahama dzacho dzinozviziva. Muri muhari mose inyi maitaura kuti hey abuse. You are in the hari. Pakazodda kukwira pa platform. Hakuna munhu aritaura chokwadi anochema ngabve ndinozviuraya ndinozoita sei. No. Saka please Zimbabwe, I know vanhu vari kune dzimwe nyika. Inini ndakanga ndapinda muzvinhu zvine kusatoziva. Handiti ende ndanga nditori munhu airamba zvinhu ndichimboramba ndichita sei. Ndofunga vanotoziva patakatobva kuNigeria pacho takatombonetsana wiki iroro, ndikatombotuta bhegi ndikabva for 2 days 3 days tichitombonetsana nansina kana girlfriend. But taitombonetsana handiti ndozvodzoka pai spirit iyo inokuita benzi. But this time ndakawana deliverance inodarika zvinhu zvese. Ende pane a lady waakataura nezita achiti this lady ndoda kumutaura nesenemu yake. That lady ndo pandakaita Kerezia haizi mistake but ndakaita kuti Mwari andidelive pakundisanganisa nemunhu yeye because vamwe sandaingosangana navo vanga vari easy, vanga vakato vanhuvo vari because spirit inokuattracta vanhu nemanjuzu chichi vasikana nemanjuzu ndo vainokuattract. But pandakabva ndasangana nemusikana waakataura kuti uyu musikana uyu ndoda kutaura nesenemu, ndino kuti nyaya iyo yanga yatoitika yatopera pato nomodha ndofunga 6 months
patoitika nyaya iyoyo, but yakaita kunge nyaya nyowani, akatanga kufyuma, akatanga kupopota, akatanga kupenga. Do you know kuti munhu iyeye ane 20% mulife yangu yekuti ndiwane deliverance, because munhu anotonamata ende chinhu cha whether vanhu vangataura kuti kana ainamata sei akazokuda chichi, inini ndinotaura kuti munhu angatumwa kuzondideliver. Musikana wakataura nesenemu kuti uyu ndinotomutaura nesenemu because Dunamis akaita mwana naye akazodai. Musikana iye akauya mulife mangu kuti ndideliver because one aindinamatira tichitotese shaa zvauri kuita izvi hazvina kunaka. Mwana wako mangwana anozotichi akaona wakabata chihari, mwana wako uona kuchikoro kwaanoenda kune varungu kune chi anosekwa kunzi baba wako uona unobata chihari ndakuita wakuita unge muroyi. Ngatinamate ispirit iri kukushandisa. Munhu iye akacontributa deliverance yangu. Whether nyika ichati ihure, inini ndinomuona kuti Mwari anga amutuma kundideliver. Ndiye munhu akatomira pa 10% kuti ndizoteerera voice riya raitaura muupenyu hwangu randairamba, kuti ndizomira ndizodzokera pakare. Kana vanhu vachida kuona kuti musikana yeye pane zviripo paari, ngavaone kufyuma kwaakaita nezita. Mamwe mahure ese aingotaura chimodzi akazodana nengazoda, but paakasvika pamunhu yakati uyu ndomutaura. Why? Mandinzwisa. Ende kana achiti ndine munhu ndaita naye mwana akauya, sei asina kuataura achiti atone munhu nemwana. Vanhu ngavazive nyika yomweya unogona kutadza kuinzwisisa, but it is strong. For now ndozvo zvandoda kutaura kuti please be very careful. Mapastors vakaenda kwaJeremiah, please tsvagai help, tsvagai deliverance. Ndinotoshuva kuti Mwari wandakawana mumuwane kuti madestiny adzoke, zvipo zvenyu zvidzoke, because urombe hunotowedzera, because already mune zvinhu zvamakatogamuchira zvakachinja destiny yenyu muchimupa, because anokupai mari, mutambira mari, watomupa destiny yako. Wakambotigara namadhamu makutanga kumam relationship kuti uko wakaenda sei? Kuenda maindiro kwakaita kwati kwaJeremiah akangonitaura kuti ndaida kuenda kwaTB Joshua, ndiva ndazosvika kwaTB Joshua kwazara, ndiva ndangozonzi because kwaTB Joshua kwaenda kubhuka what saka ndazongoti gamsagana the man of God ndopane maindiro akaita kwaJeremiah. Handi pamazita Apostle Dunamis, Prophetess Podcast. Zita rinobva kudenga rinobva Dunamis handiti nda kumashure uko ndichiri kumusha, because ndaimboita kabusiness kumusha. Ndiri kumusha ndakaita a prayer group pamba yaitoya vanhu vachinamatira, because ndine imwe hama yangu yakarumwa nechinhu ikarwara serious. Yatoendeswa kuchipatara kunzi haachatauri, haachafemi. Saka asvika kuchipatara akabva anzi muza kumusha kwainzi kana kwakumazorodoka ukasvika kuchipatara munhu ari serious, zvinobva anzi dzokera naye unorara muzomukira mangwana makuseni. Manesi anenge aona kuti munhu hakuna kwaachaenda, tinogona kukonzeresa transport yekuzotakura bhodhi kudzoka chichichichi handiti. So ndakabva ndatoenda ndati vangu vari tete vangu ndatozvinzwa ndanonamatira tete vaye munhu anga akusafema, akufemera kure, vanhu vese vangogara vapusa. Ndinokuti munhu yeye ndakamusiya akufamba same time iyoyo handiti. So kubva ipapo vanhu vakatanga kuuya pamba vachida kunamatirwa, kuzamana ndazomboti no ndinoitawo zvimwe zvinhu zvandaita, ndairima matomato chichichichi zvepamusha zvizvi handiti. So ndazopesana kuti no ndichangoona vanhu na 3 o'clock every day na 3 o'clock vanhu, saka vanga takazingita kuzara iye asi kuzvimaketa here kusvikira ndatumidza kagroup asi kuzvimaketa here healing school, because ndaida Pastor Chris na Prophet Emmanuel Makandiwa. Ndo madezi etumamento tukwa Prophet Emmanuel Makandiwa. Vanhu vaitonditi idzi dzinenge dzakaromba nekatawe bozi nasingasei katawe kewhite cake. Ndaida Prophet Makandiwa madezi acho. Ndaida Prophet Makandiwa. Sema stars guys. It's time to get out my stars. Munhu andinongoyemura mukare. Chikuzvimaketa chakutozvimaketawo. Icho pakabva patanga Dunamis. Ndazouya Dunamis iyo hainaumira yakabva yanotanga futi kuchiredzi. Handisikurarei agarara panonakidza kudai. Power chichi anoiti mwoyo yangu yaitonzi Dunamis oil handiti. Saka ndipo kangofamba zita rekuti Dunamis, vanhu vangonditi Dunamis tazoya kuno ndo pandikazotanga ngoti Dunamis chichi Prophetess Podcast vaiti vachiparidza vaiti ndiri simbi inodyika dzimwe simbi, ndipo pakazongobva popo jani mandinzo. Saka ndinoda kuedza kutaura chimwe chinhu vanhu ngavave careful. Spirits aya achoose munhu asina gift, anochuza munhu ane gift, whether ndi musician whether ndiani, achoose munhu asina gift. Aripo pakudestroya magifts. Kana ari pastor, kana ari musician, kana ari businessman, munhu ane potential mumabusiness,
ndo mweya iri kutotageta vanhu ende mweya iyi haichaprevi kuti iri kusanganikwa kuti yanotorwa kunigeria nemuno mamarini spirit arimo handinzwisi ndokati vanhu vanzwise bhuza vanhu vachazoti ndo kwakabva zvese nemamarini spirit ekunigeria no manjuzu ayaye ari dangerous vanhu ngavasawoshipe zvinhu zvezvi zviri demonic mweya tsvina makafanana museiwera bhoti kata wako pepereki njuzu muchichi mweya yetsvina zviri musatanism zvinokupa nhasi mangwana zvinokutorera zvinodestroya madestiny zvinokanganisa vanhu whether munhu azvifolowa azvitenda azviteera but mangwana mapata atinoinvitwa don't go kumapata aya because ndo muri kunoinitiatwa vanhu muchinzi tiri kuenda outing tiri 5 tiri kunomwa mawaini tichifara ndo muri kuinitiatwa ndati mukubatanidza mari muchichinjana ndo muri kutorerwa vanhu madestiny kutorerwa vanhu mapowers ndo muri kuita kuti man of god afunga kuti is better ndiite chivanhu chechi ndakutotanga kuita gimmick atorerwa destiny yake akutanga kutobika chiprofita akutanga kuita zvinhu zvefake imarini spirit kwete kuti munhu ana gift munhu ana calling ane calling but vanhu vari kumanipulatwa and masocial media page ari kutoma spirit inoenda every area ichida kunotonga zvandinotaura kuti ndakangoenda pasisimeli less than 2 minutes nanga ndakutoata ndina ndatoroma ndimi nokamataka ini korangu hamusati marinzi ndimi unozoona kuti iyi platform iyi already yatorwa futi again but ona tafadzi togona kuti iwewe naprecious muri vanhu vakarorana vakachata mumarriage mune maissues hatisi kuti here masvika palevel yokuti naprecious makuda kungoparadzana nekurwadzisana amen thank you robert wakatsika munhu kuwachisana uku kuwachisana uchipindusa kwapindira pavo takaita kuti munetsane murambane chii aiwa ndonyaenda ndichitaura yekuti pakazobuda neimwe musikana yes ndo pakabuda ndo chakaita kuti munobva ati anoinini handichadii so inini handina pandingagare panapa ndichiuya nditori munhu akatokwana ndofunga dai vanhu vakateerera kana pamatoteerera handina kutaura zvinhu zvemubhedhu handina kutaura zvinhu zvemumba ndataura zvinhu zvekumarini kingdom zvinhu zvekuspirit ende ipapo ndoda kuti vanhu vanzwisise zvaakataura nezuro nezvinhu zvandataura zvakasiyana ndaitaurawo zvesaidi iroro saka handipo pakuda kumurwadzisa ndiripo pakuti vanhu vawane salvation but nyika yedu chainotenda ndechekuti munhu akauya achiita zvandaita izvi zvinongonzi aiwa wagadzirira munhu nyaya but ndati ndoda kuti muone maman of god andataura ndoda kuti muone vanhu vemufamily mavo make macho inini vanhu ngavaone inini kana vanofana kuona kave mufamily mavo magifts avo vachisafa no kufamily kwedu hakuna wandoti ndakatora gift because kufamily kwedu zvagara zvaingoitika inini ndini ndaishandiswa kufamily but mhepo zvaita manje yaisunda zvinhu kuti kufamily kwangu ndiite kunge inini ndini muipi ndini chete ndakatora chakati ndini ndaita chakati handiti zvekuti munhu wese aingoti babano handiti saka mweya ndo maoparetero awo unosvibisa inini mweya waishandisa handipo pakuti ndoda kumukwadza kana kuti ndoda kumudestroy dai ndaida kungomukwadza zvandataura nhasi ndo zvandaifanira kunotaura first day saka tindati precious paakatanga akanga aine calling here kana kuti zvinhu zvaakatona kuti zvinhu zvangu zviite beta nditsvage chimwe chinhu chinoprofitisa kana chinobatsira vanhu inini ndotenda kuti paari atori munhu akatodaro paatori chamwari chitori maari but ari kuovertakwa nechazopinda maari ndati remember alright kana ndikanzi ndaronga nyaya chinhu chakauya akaaccept ndati kana ndikanzi ndaronga nyaya handironge nyaya yekuti ndinoda kuti vanhu vemuchechi vese vaparare one day mandinzo ndati handironge nyaya yekuti toda kuti tichisvika paairport munhu achatitambira ndiye atambira equeen ende munhu yeye life yake ichatova scandal zvekuti ndiye achava adriver waqueen ndati zvinhu zvandikutaura izvi vanhu ngavaende vanotarisa zvinhu zvandikutaura izvi saka kana ndichinzi ndoda kumudestroya handisi kuda kumudestroya but munhu wandinotonamatira kuti mwari ngaavhure maziso whether ari kufungwa ndaakuenda muchivanhu but ngaavhure maziso aone kuti chivanhu tiri kuti wakushandiswa nespiriti hauzozviziva here kuti even chiprofita chandiri kuita chika ndikushandisa satanism ndatiasa kuhanda nekauignorance hautadze kuzviziva ndati inini kuti ndati nditone time yandaizviza kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right ndofanira kusiya zvinhu izvi kwete kuti ndatsinzi nyamwe yamusvena ataura kandarota ndega nditori normal unotozviziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right handiti
zvinhu zvandikuita baba unotoziva kuti ndikabva kumvura nhasi mangwana zvinhu zvangu zvinototanga kufamba handiti but zvinhu izvo zvazvigare vanhu ngavasiyane nazvo zvine mhepo yekuti zvinototakudza munhu unoita chihure unoita zvinhu zvisinganzwisike maspirits saka tingati doro rekunyabvira re iwo hauna kuvharwa here kunzi doro nderatsano riri doro re handizozivi hangu hawa kureflecta now ipapo handizivi but ndinoda kungotenda zvandakataurwa izvozvo kunzi no tsano vari kuitwa zvinhu zvavo handeikupi chichichichichi kana zvanga zvingori zvekuti zvakarongwa handina kuzviziva handiti but handidi kukunyeberai zvinhu zvandiri kutaura ndoziva kuti vanhu vanogona kutaura ndatiteerai mamen of god handiri kutaura kana paine vanhu vanotovaziva ngavatofona kana kusafona kungocheka life yavo kubva 2019 inovaudza vega kune mamen of god ekuti pakamboita time yekuti lockdown vanhu vaibva totomboti machechi akaputsika but vanhu vakadzoka back machechi avangu ari ngoflow because munhu wese aiziva kuti lockdown but ndati chekai mamen of god yavo handiri kutaura nezvavo zvinhu zvakatooma kune mamwe handisiri tokwanisa kutaura mandizo vakatombomhanya kona mutare kunotanga machechi kuti unoita sei but izvezvi unopedzera wadzoka futi uchapedzera wakubhega uchapedzera kugara nevanhu but uchinyatsoziva kuti handizivini madestiny akaenda najeremiah vanhu vakatorerwa magifts kwete handisi kutaura zvinhu zvekuda kusvibisa zita remunhu kana precious wait kana chida kusvibisa raprecious waenda taura jeremiah ndadingocreata nyaya ndichibva apa ndingodai pamakaita mari pamunoti pazuva mataza hanhasi tashandira vanhu tanamatira vanhu makabata mari ndotofunga kuti pataiti ndofunga tasenza zvokungoti vanhu masenza kuma 4-5,000 per day zvokutoti masenza hamuna kwamaenda makangogara pafoni muri pafoni vanhu vari kuuya ndo zvazvitori saka mari inopiwa vanhu here ndese kupiwa vanhu like kubhadhira something kutenga chinopa mhuri yenyu kuita sei aiwa imari yekuti munotoshandisa ndo mari yekutoti imari yekuti munoshandisa ndosandati kwandiri mari idzodzo ndaitodzibata kwete handisi kutaura zvinhu zvegore rakapera ndikutaura zvinhu zvegore rino kutochinja kuti ndakutendeuka kutosiya zvinhu but kwete kuti ndanga ndisingaona chakutondishayisa kuti ndiwe ndisagara ndine mari zvinhu zvangu zvitonge zvaoma inhau yekuti ndatendeuka wedza afona pafoni ndikutomudza kuti handichaiti izvozvo mandidzo apostle saka zvinotombobatsira zvinopedza maproblems evanhu but zvisatanic baba mukingdom yewakaipa chinokonzeresa isosi yabva chinhu but healing irimo but sosi yabva healing ndo inotaura saka hazvireve kuti munhu aenda kwaenda kuna sekuru vanorombesa haiti mari but sosi yabva chinhu ndo ine nyaya ndo inozoonekwa mangwana firo yemunhu inini ndakaona mafiro angu ndichimwa mushonga zvese ndofunga ndakazvitaura painterview yekutanga ndozvo ndakaona mafiro angu ndichimwa mushonga ndichitora bhodhoro mushonga ndichimwa handisi kubika nyaya kana kuita sei zvinhu zvandinoziva zvinhu zvandanga ndiri but inini ndaishandiswa saka munhu paanozouya achiti adhunamisa aindihurira dhunamisa aindaizvo iye akada kuuya achitaura chokwadi anototaura kuti murume uyu zvaari kutaura chokwadi tinozviziva apa nguva yacho ichakwana saka vanhu vakabatsira vari kukuona right now tafasi kuti zvechokwadi munhu akatibatsira but akatibatsira nesatanism no ndino kuti zvafa ndichitaura kudaiswa nditi ndopandaiti nezuro vanhu vazhinji vanga vakuuya kwandiri vanouya kuzobatsirwa neni vaitova nepicture yekuti tiri kuenda kumunhu anoita zvemushonga atori munhu wekuti andoya achitoti munhu wamwari tikurara pano nhasi ndiye munhu kwandiri akwaiuya mukristu because mukristu aitoti achingopinda padhoo anotoona kuti mandapinda hamuzi mechinamato there's another kingdom yato muno because rumu yangu yanga isiri yechikristu ndakabvunza pai nedressing iyi zvaibva ndosaka ndati zvanga zvisiri zvechikristu saka hakuna munhu aikostepa otopinda murumu ototi man of god ndinamatire pavanhu vese vandakabatsira hakuna anotaura kuti ndakamuturika ruoko ndikamuti nezita rajesu hakuna because zvanga zvisiri zvamwari saka ini pandauya kumba kwenyu kuzoita mainterviews pai makanditorera chii hati munotora here handiti manguva yazoseva hati munotora kuziva nazvo handiti ndati inini ndiri mukingdom handiti imini muneni
pane pamwe pekuti zvakafanira ndapinda mushopu handina chinhu chandatora imimi ndiri kukubhadhara sei thanks bho motoenda kwamuri kuenda zvamufanira kuti maenda kunoita interview nasekuru vanoita zvechin'anga handiti muri kungopiwa mari iri kubva mbiya thanks wedza sekuru vane urombwa kuseri vane zvavainazvo imimi kana muchimboziva kuti mwari inini ibasa ini ndoda kuti nyika izive chokwadi handiti hamuna chinokuafektai but chichazokuafektai one ndechekuti tichatendera zvinhu handiti tobva taramba ndino kuti ndakaita hasha ndichiona mwana ari panonzi ndofunga ari panonzi prince so prince anonzi paida moyo prince mazorodze mwana wekutriangle kanditi mwana wekutriangle but ndino kuti pakabuda nyaya idzi akatanga kunditi at first akatokomenta achiti baba totenda mwari manga muri muhari handiti ina handina kudara that comment because ndaza ndikadera comment inotrigger zvimwe zvinhu handiti vanhu vachafunga kuti chokwadi munhu yanga ari muhari handina kudara ndofunga saka ndofunga uyu aionawo macomments aiuye kwangu ndopaakabva azokonekta naprince wewe aibva tanga kutaura prince ndino kuti prince akandibackfire akanditi but taita mhanya tanzwa one side of this story tinofanira kunzwa masides ese ndikamuti kutendeuka kwaPauro maida kunzwa mudzimai waPauro here kuti auya achitaura kuti baba vachokwadi vaidambura musoro vanga vatori munzira yekuenda kuDamasco asangana namwari mudhini ende zvinhu zvandanotaura handina kunotaura precious ndataura inini zvinhu zvandaitiswa nemanjozo saka iwe uri kuuya wai uchizondifesa kuti hatina kunzwa another side saka iwe kuchechi kwenyu kwauri kuenda munhu akatendeuka akamira uchanodenza here mukadzi wake kana kuti mukadzi akamira akakonfesa uchanodenza here murume wake kuti toda kunzwa kuti baba ava zvavataura kuti vaipomba ichokwadi here vaipomba saka chechi yanhasi yapindwa nemweyo naye mwana endotomunamatira kuti dhimoni raakamupfeka haasi kuzviziva but akanyangirwa wenda wabuda ukatanga kutaura kuti pakati pakazodai baba vari kunyeba ndakonfesa kuti inini ndakatadzira mwari there's no need yekuya uchimutema nedombo kuti wakataura kuti wakapumba that's why ndazouya ndichita no imi pamakangonditangoma ndofunga maona zvimavidhio handiti ndikati good ndouya because ndine vanhu masocial media akawanda andi-approach uya nditaure nyaya ndikati no handisisina but imimi chandakupa respective ndechekuti muri munhu wandakatombogara naye pasi ndofunga for 3 times tichitanga zvinhu izvi that's why ndakaenda futi even kwameri ndandisingade kuenda kwasisimeri but ndakazoziva kuti no iyi platform iyi havasi kuziva kuti platform yavo yatotorwa neThis Spirit platform yedu zvayainda zvese zvandaita handina kuita nekuti ndoda kudistroya munhu kana basa rake richitoenda mberi ngaaende mberi kana achitoramba achiita chihunganga chaari kuita kana chekukwekwe ichitoramba ichitokura ngavaramba vachitoita izvozvo whether maattacks achauya ndakatozviziva because zvinhu izvi handina kutanga nhasi zvese zvakatoitika nezuro ndaitozviziva kuti zvinhu izvozvo zvichazonditeera whether ndakwira pakadai ndaizoteerwa nezidombo iro rekunzi ndino kuti munhu wamuri kuteera uyu akamboita chakati chaindikoromora kubva apa ndino kuti ukadonha waapa uchienda pasi zvinorwadza kutanga kudonhera uri pasi saka it's better kuti vanhu vazive zvinhu zvandakasangana nazvo handina vamwe vakanditi sei aenda pasocial media akadimbonyarara ndaiuya pasocial media ndichibatsira vanhu saka musanditore wrong ndofanira kudzoka back pasocial media ndoudza dai zvinhu zvakaitika kuchechi kumusha kwamurewandakaenda kwamurewa ndakanotaura dzangu ndaipomba ndaitadza ndiregere but chechi yandaishumira kana kuti vanhu vandaitaura navo isocial media saka don't blame me kuti waiwazoya pasocial media kuzotendeuka munhu ada kutendeuka anongotengete kuti iyi nzira yasatani yokusada kufumurwa plus ndakaona kuti hanzi nevamwe mufundisi mwana akataura naye satani anototengera vanhu dhata rekutoataka vanhu munhu ashaya kana mari elanjika but atenga dhata rekuti ndati kuvanhu vari kutoteerera apa kune ndakataura ndikati marine spirit haipinde mumunhu zve2 minutes ispirit inogara mumunhu ispirit inogara mumunhu 24 hour zvichireva kuti
kana mane manjuzu ari kucontrol life yenyu manjuzu yao ndo anoswera nemi ndo anogara nemi akusiye chese chamuri kuita muri under that demon muri under that spirit whether watuka munhu do you know kuti that spirit not this page that spirit not this page haina place for that mweyo unotuka azivi chete dunamis vanhu not this one vari kuona program ineyi vari kunze kwenyika vachivira vari pamukuru paworld remit imi madiaries tererai kwadi munhu akatibatsira nesatanism hongu zvinhu zvedu zvakafamba toti tererai but nhasi ari kutodza kuti hama dzangu ndira kutaura kuti mabatsiro andakakuita isatanism vanovasei pandakatoita vhidhiyo yekutanga ndakatoti ndinokumbira ruregerero kufamily yangu ndinokumbira regero kuhama dzangu dzese anditi ende ndinokumbira regero kuvanhu kunyika yeZimbabwe ndakaita ndisingatozivi mbundizo chinhu ichi hautange uchiziva ndati kutaura zvandaita izvi hunge wakutozoziva wane simba vese mamen of god aye ari kutomhanya kana achitonamata ari kutoenda kumasowe ari kutonamata kana achitopfugama ari kutonamata kuti mwari chii chiri kuitika mulife yangu havasati vapiwa that revelation kuti baba kwamuri kuenda muri mukingdom iyi saka kuti uzooneswa kingdom iyi nezvese nemaoperatera nemaitira aita zvinhu inhau yekuti unenge wapiwa meso okuona mandinzwisa saka inini ndikutoya kunyika ichitoti no ndakatadza kwete kuti ndaiziva because hapana pandaibata nyoka ndikupa nyoka saka zvizoziva kuti izvezvi kune mumwe munhu wekuti akatonzwa kuti kune satanism kune mumwe munhu andoya uchitaura kuti hamuna here kwamuri kuziva kuri kuitwa zveluminati hamuna here kwamuri kuziva kuri kuromba ndikuda chikwambo chaicho cheromba kune vanhu vatori willing kuita zvinhu zvandiri kutaura mandinzwisa vari redi kutoti ndo zvandiri kuda but ndikuudza kuti zvinhu izvi unogona kugara nazvo gore but after gore you regret kuti tariro takazvitaura kangani pano takazvitaura kangani pano handamudi kuzviwa ndinadzo dzitori hembe dzekutoti ndakatanga kutotenga dzimwe hembe because dzimwe dzacho ndakatotanga kutonzi idzi idzi takati usapfeke handiti ndatotendeuka zvichireva kuti nemari spirit yaitondisarudzira nehembe but unenge usingatozivi ndo zvimagamenzi zvese zvesheona mavhidhio ndakaita emusi wa59 ndakapisa zvese because I know spirit behind those garments. Okay. It's not hembe chete yekungoti ndapfeka vanhu ngavanzwisise there's a kingdom inototonga and that marine kingdom iri serious muchanyeberwe kunzi ndakuita chikaranga ine ndakutera vana madzisekuru angu behind madzisekuru havataureka madzisekuru kuvanhu vese hapana zvamunoziva because that spirit ikangotora inotokuprofita inotokuudza izvo zviri kuitika but musingazivi there's a spirit behind saka kana ndabatsirwa nezvinhu zviri devilish izvozvizvi ramangwana rangu rinozove chinhu chandikutaura ndechekuti paipepa ndichitaura nditi munhu ambadzwa afane kuti inini ndiri kunzi ndabatsira munhu achiti achokwati takaenda padunamis takazviona nta zvechivanhu ndati kune maprofets atori machechi right now asiri kutoziva kuti ari kuinitiatwa nekutorwa madestiny right now saka imini musataure kuti dunamis ndiye aiinitiata vanhu kana kuti takaenda kwa ndiye ataura ndati kune machechi izvezvi ari kupinza vanhu muchitoti makasimudza maosandokuti saka munhu iye chinhu chauri kutoda you need deliverance mozoere kuti kune mumwe munhu wekuti unouya kwandiri usingaite chihure uchitya mwari ndakudza kuti inini whether vanhu vakataura kuti dunamis aidai zvese zvaitaurwa zvezvi ndati ndoda kuti mucheke whether pane pandakawira pasi pane pandakadonha ndiri munhu handiti but ndoda kuti mucheke kuti life yangu ndainzi ndarova kana mukadzi mbama because ndichitanga ndaiti ndoda kuparidza sababa chiweshe ndichitaura kuti mukadzi arapa uyu hazive kana ruoko rwangu ndandine mari dzeyo mukadzi wandakagara naye nezi handina musi wandakamurova mbama handiti but ndati munhu akaita zvinhu achikushandisa mandidzo munogona kutonetsana ndigotoita zvinhu vanokuti chinosikobatwa ndini ndidunamisi ndo chinoendeswa kujeri kunzi akarohwa spirit yanga iri mandiri inotongoseka ichienda kana yakutonotarget another person yakutonotarget another person saka mumba makutanga kugara mese hapane zvinhu zvakaona now if you sit down and reflect semunhu akutaura kuti iwe ndawakaita muvhini kuti ichi chineichi hapana handidi kunyeba kuti ndine pane pandakaona pane jira kana kuti pane pandakaona panoitwa chimwe chinhu handidi kunyeba zvakazouya kana panga paripo handidi kutaura zvenhema kuti pane pandakaona pamba nechimbiya chanchiri strange because vanotoziva kana vanhu because takatanga kuti kuita malunch hour muna chinhoi vanhu zvezvenzi dunamis haana chamwari vanhu vanotoziva kuti dunamis atori strong even paword
inini zvisiri zvekunzi chichi ende inini ndatsikane zvinhu zvemafeki chakatozoita kuti ndibve kumachechi andataura kuti kuprophetic ministry ndinotanga ndandatoona zvinhu zvakaipa zvezvandaona kunigeria zvezvandatanga kunetsana nevanhu kuti profeti avari kutorara nevanhu muhoteu vanotogara pahoteu chichi handiti ndozvinhu ndaindiri against kusvikira ndaita ministry yainzi salvation and testimony because chinhu chandaida isalvation yevanhu ende ndo the same issue yandangoudzwa nhasi manheru kunzi enda unoita zvinhu zvandakuudza kune vanhu vari kufanira kusunungurwa usavanza chinhu enda unotaura saka ndashaya kuti chii but ndaitya kuti once ndafumura zvinhu izvi maybe ndinofa but inini ndinoziva deliverance yangu payakaitika zvese zvazvakaita saka please vanhu ndoziva kuti vane matauriro vachazviita vane matauriro vachazviita inini ndo nyaya yangu handiti wasangana namwari pajudgment day unovati chii no pari zvino ndato mwana wavo ndaiva ndakatanza pari zvino kana zvikanzi nhasi ubishop dr nonuti kodunamis because ndatendeuka whether vanhu vakati azodai so ari kudai so dzaa dzenyu but inini namwari wangu tiri tu ndatendeuka saka tinozozviziva sei pamberi apo bhozi wakatanga uri munhu ane kole akadaro munhu akatomboita ndite zvachitsvaga iri kofi chaiyo guys tigare pano wabuda mazviri tingazoziva sei manje kuti ari kushandisa tabvadzwa apa ndiani good handiti munoziva kuti kuona kukingdom yewakaipa hamutadze kuona munoona karekta yangu munoona mafambiro angu utsvene nezvibereko zvemunhu wamwari hazvibvunzwi mukangondiona chimbonzi ndinomwa doro ndinoenda ndichinofara pakati but ndiri profeti zai kuti marine spirit maprofeti ei amunoona kuti anenge akadhakwa anenge achiita sei vachibata nevakadzi vachiita sei mamarine spirit ai wenda ane marevelation akaita sei imarine spirit ndinokuti kumusha kwedu kwaizikamwa kwanga kuine imwe hama yedu so yaiparidza panhamo zvisingaiti but changa chiri chidhakwa akasvikira pakutovhura chechi yezvidhakwa yekuti yaitwa sande ichipera na2 vanhu votoenda kubhawa anditi but aiparidza ndozvandotaura kuti unogona uine gift but that spirit ikapinda mauri inokutorera gift unosara wakuimbira vanhu kujiti but uine gift yekuimba unoita mbiri yekuimbira vanhu kunhamo mumarokesheni but uine gift yekuimba unoparidzira vanhu pasitombori basa hatingaparidzeka kuchechi yezvidhakwa tobvapo toenda kubva hatina kuparidza kwatuki saka in the end ndinoda kuedza kutaura kuti chichaonekwa pandiri hunhu ndinokuti zvandaita panyika izvozvi ndichiti inini ndinodai handiti mumwe munhu achatanga kutoda kuti saka toda kuona life yake toda kuona kuti dunamisa ari kurarama ndo zvinhu zvamuchaona zvibereko zvezvimararamiro andichaita karekta yangu ndo ichakudza kuti dunamisa ari kudaro anzi arwa nemunhu dunamisa do you know that spirit inokuita kuti uvhare vanhu uite zvikwereti marine spirit ende inini ndini ndaita zvikwereti wangu ushamwari uyu haana kana problem zvese zviri kungoflowa zvese zvinoflowa paari chese chaabata chinotoflowa. So as we conclude now, what is your message yandinoda kusiya kuvanhu kuna pressures no alright kuna inini handina chinhu chandoda kutaura ndechekuti zvinhu zvaakaita nezuro ringe richidate maybe ndikati nezuro hazvizoshanda munhu anogona kuzoona 25 nezuro ringe ri25 February zvinhu zvaakaita musi wa25 February zvekuenda achinotaura kuti Dunamisa akadai to the extent yekuti kusvika pakunyemba kuti Dunamisa akatsika munhu ndinokuti inyaya yekuti panogona kutsvagwa nyaya ikatondidzokera handiti Dunamisa akatsika munhu akanoripa mombe 7 Dunamisa akadai zvese zvaakaita achiti ari kuda kundinyadzisa kana kuti ari kuda kumhanya kuti ndisataure vanhu vazotanga kungondituka kuti hapana chaunotaura hauna chaunotiudza ndiwangu wakadai so zvese izvozvo ndikada kukuudzai kuti zvinhu zvichamuteera mangwana ane vana inini dai ndada kuuya panapa ndine side rekuda kutuka precious kana kutaura zvakaipa zvemumba ndaigona kuzvitaura even kumwana wake wakanditi ndakanyenga ndaigona kutora chitauro side rekumwana iko kuti ini handiti but handina ndinoziva kuti mwana anda kurarama mangwana life andikataura chimwe chinhu mai vake vanda kurarama life ndamai vevana vangu ndinomurespecta but zvaakaita achazviona mangwana kuti ndo day raakaresva and achazviziva nerimwe gore maybe zvingatore 5 years kana 10 years but achazviziva kuti akadyara mudzi yakaipa yekudestroya inini handina kuenda kumapeji ndichinotaura bed ndakaenda kupeji ndichinokonfesa kuti please
ndiregererewo ndakatadza ndaishandiswa ndatosiya zvinhu izvi ndichiti pane maprofetso kune kwazvakabva ndinourayiwa handiti ndatya kutaura but ndazvipira kuti wedza nyika ndafa nenzara kana kunzi Dunamis hatorina because izvozvi ndinaona nenda chikoro vanoda $10 every day handiti handitorina plan yekuzoti mangwana ndichaona kupi $10 handitorina another source of income yekuti mangwana ndichaita chakati kutoziva kuti Mwari ndimi makandibvisa uku muri kuziva kwandiri kufanira kuenda saka there's no need yekuti ndiuye ndichinyeba ndichizviurayira basa hakuna umambo hunokura kana uchizviparadza manzonda hakuna umambo hunokura kana uchizviparadza handingafight that kingdom kuti marine spirit papapapapa ini ndichida kuwana mari mangwana no so ndozvinhu zvandangotaura zvaakaita dai aine zvinhu zvaida ngotaura aitaura inini handina chandakamutadzira but nongoti dai Mwari amuregerera pane zvaakaita kwandiri noti zvaanoita iye ari right kwaari ato right so ndozvinhu zvatoda kutaura. There you heard it, viewers. Right guys, ndo paperera kutaura kwa Dunamis apa. Ndataura pekutanga ndikati nyaya yedu nhasi it's not about abuse ndeye kuNigeria nekuromba zuro. We focused on the issue yekuti nembaka yei andichika baba ava vachinzi vakasana because it was a shock to all of you guys kuti Dunamis yakasana nani nemukadzi and achibva enda ku platform kuti izozviziva tikafocus on abuse and vakadzi vazhinji vakabviswa mudzimba whether i first marriage kana kuti ndo mahari kana kuti kwakambobva handika saka zveabuse pakangotaurwa hatimiriri izvozvo guys zvokuti abuse totongotaura straight away and varume vakawanda vadi kunzonyadze abuse because kwavari havaoniwo zviri wrong vanenge vachiona zviri right handika right takaipedza 2 nhasi tiri kufokasana nenyaya yeNigeria so Bolaza ndinokumbira kuti sezvo ione mental health inoplaya inotamba kudai isina kumira zvakanaka ndandiri kumbokumbira kuti palive idei ukambobva indanorara handika indanorara palive iko zvino patave apa because takuda kutaura chokwadi sechokwadi sematauriko sekuona kwedu semaono inini hangu guys ndiri munhu anogara chikudzai chekutangamira ndikudze kuti Dunamis this platform haina mweya wainotogwa nayo haitogwi nemweya wa Bolt Cutter whatever spirit the kingdom that she's having or the kingdom that she has joined or the powers that are using here pano pa platform who overtake a lot of people. Many people have tried guys you must tell Dunamis now, tell Dunamis the truth. Many people have tried but they didn't. Vane mazita mahombe munokwata imimi pana papataimu tinomataura isu kuti ningi muri kuita fake ku YouTube ikoko tinotaura pano takanguri tanzi tichapengeswa tikanzi tichaita sei ndikakudza kuti ini ndipengeso zvokumanya ndingambopota hangu ndichidonha asi Mwari wandinoziva aiwa hatamba achidaro kana uri clean usina chauna chazvibati mushonga wabati pasina chironda guys ubati pasina chironda mushonga ubati mushonga pasina chironda so pa platform ino it's a no vanongoya vachibondera kana angauya nespirit yekuti anouya nespirit yake yekuti anoda kuzokontrola pano haibati will still be us dei takakontroliwa dei tisiri kutoita live iyoyi nhasi hatiri kuti tinoda kutotaura zvatiri kuonawo pano dei tisiri kutoita dei takakontroliwa sekufunga kwako kuti peji raenda peji rino hariende nevanhu nezvinhu zvemunyika zvisina kana nebasa resezvo moreover guys handitika ini ndakakudza kakawanda saka ndoda kuti yes I told you several times kakawanda guys mfilime tazotanga kuona 1 2 3 things ndakangoenga kudzenga guys ini panhu zvakawanda zvandisiri kuona zvakanaka guys pane zvakawanda zvisiri kuona but ini mune nharo imi makanga muchindo negweseruko handika muchinoisa henyu mari dzenyu chakaipa hapana pano kungoti mazwana handichaiti morning motivation akanangana nekubhaibheri zvekudaro mukadzokera palive ine mapeji pano mamotivation anoita makusenda itokuudzai kuti guys vazhinji venyu upenyu hwamukurarama husiriwo madhesenyu akakuudzai zvekubatwa musoro kushechi ndiani who told you aikuudzai zvekubatwa musoro kushechi kuti musabatwe misoro kumachechi muri kutorerwa zvipo zvenyu madheseni who was telling you that ndichiti tsvaga nzwerai mweya who was telling you about you have the spirit of discernment aikuti discerning a spirit of discernment pano ndiani pano harisi platform yekuti vanongoya kotamba otambira oenda kuti kwanzi pano ndosaka panosara pakamira inosara yakamira iri 1 yakadai ini ndiri munhu wenyama ndingatodonha ndomuka ndakakudzai gore ndikati theme yedu yegore rino iri tinowa tichimuka tinotodonha tichimuka asi kune zvokuti kwai tinotogwa nemaspiriti emanjuzu
ini guys njuzu inototiza pandiri hamusa muzviziva muda ndikupe reference njuzu ikauya mudhuze mangu pasina nguva inoputika yoenda mozviziva njuzu ikasudira mudhuze mangu chizvitikwa ndiri njuzu inoputika yoenda ndine njuzu yandine 1 kana inoendosekana kana ndoirana nayeni guys ndipei iripi dzinongouya dzichidarika dzinouya dzichidarika anibona because spirit yangu will never aimbofi yakawirirana nazviite anibona hazviwirirani maspirit yavo hazvito ini guys ndikasvika pane munhu anotobata-bataka anotonditsvagira kana kuti munhu anototsvaga kana chekutotaura kana tinotonetsana hatitombowirira tinotonetsana chete hazviiti titiwirirani tinotonetsana hazviiti makuzviziva nawo anibona saka zvokunzi kwanzi hanzi juzu are dangerous juzu are dangerous kune imimi munoita zvemanjuzu kwete vasingati zvemanjuzu isu hachiti zvemanjuzu juzu ndongoiona ndongozati it's a creature, it's a mermaid, it's just a creature, it's a mermaid, a beautiful creature. Imi ndi munozodzimanipulate moteka kushandisa zvamunoshandisa apa hamuna zvamunazvo hamuna kana zvamunazvo pamanjuzu amu kunozvikwanisa pamaspirits amusingazivi in the kingdom, the marine world, iwo yamamarino datinoziva munongonoda kunozvikwanisa kuti ndine njuzu indazoda ipo kunozvikwanisa mono ndiani kwani manjuzu akabudirira timotiudzai muna nemanju ndiri manjuzu anu ndakabudiani tikungosokola siyasafa sokola sisonke isi sitorina tikatove nani hanimona munhu akangosvika kudaiso ndaanjuzu munhu akangoita zvimagaro kudaiso ndine njuzu munhu akangori kwabrazil endane njuzu ndochiko maforeign spirits amusingazivi tikazvitaura moti kwaiye chichichii hanimona but ndochokwadi hake samwe akasida kuvhura dati mutivhure malaitare rechokwadi antika tikunangana nenyaya yemanjuzu yataugwa nadunamisi ndoyatiri kuda kuti tinangane nayo nhasi guys antika because dunamisi ari kutaura iye ari kuti ndiri kutaura life yandakapinda andimona nezuro pandakavhara life nezuro ndakati chii guys ndakati dunamisi tinokutenda kana wakatsvaga mwari wechokwadi ukamuwana mwari aramba kuita zvakanaka ndikati bolt cutter kana une a spirit that is operating within you isiriyo tsvaga mwari nezuro ndakadara nditi but because of mental health yamakanga mataura imimi mukati mental health andika I couldn't just go, you know, because tichidawo kuti tiprotecte mumwe I couldn't just go and, you know, though I had a lot to say, but ndima kamanya kuti even iye kufila kuti akarambidza kukwira panapa, but you guys ndimi makadaro, you guys ndimi makati munhu ngasakwira ngaabve ngadai. It's not me, and I listened to you. And when I listened to you, asi nditini munhu ngakwire, there is two sides of the story. Makajamuka kwa ari kufila sisimeri vakadi vakaramba kuti ndikwire. Animaona, because the spirit was controlled. But I really loved it so much kuti auye vasangane murume apa mukadzi apa. Ndakatodara nesuro imi mukaramba. Saka let's stop this blame game. Yamada tati chichi. Ndatingoti ari kufila zvari kufila is okay because anakwanisa kuwana nguva kuti akwira auye pano. Nasi tutora nezvenyaya yake guys. Nyaya iripo chokwadi chiripo vana vaku Nigeria vakaenda. Ende ku Nigeria there is something that happened ku Nigeria. Kune zvaiitika ku Nigeria uku. Kune zvakaitika ku Nigeria uku kuzviriko zvinhu zvaitika guys chero uchinzi kwai kana kuti kudini ndichida ngutara chokwadi chepamberi pamwari ndakazvimiririra antimaona pane nguva yaye kuti ndakanga ndichita ma live panapa every day changu muromo chaenda pa side pabuda nyaya dzakawanda ndaiti ndichipedza kutaura kuti guys vamwe venyu vari kuchema uku antika kuti mari dziri kuenda pana chikuitika vanhu vaitenda in number side dzokera back kuenda in number sikoko ndo vari kuzitaikesha ma 4000 per day. Ende muri kuzwa platform yataura haana kutaura pa platform 2 kana 3 aramba akatsikirira kuti kwasisimeli diaries ini ndinoma madzura ma live iwayo ndaita muromongo chaenda apa ndichiuya everyday ndikapesa ndakuchita nchagwana bolaza akanga takutotukana na bolaza achiti ndikuda kuisa business rake but at the same time ndaifila kuti no bolaza akanga auya pano andimona ndisitaiunza chiti vanhu vese vane zvinhu zvakasiyana munhu nemunhu ngamire nezvaanoda andimona tikaona ana achita a man of god tiona vanaita zvechivanhu pakafura vechivanhu vakawanda pano pakafura people of god vakawanda pano saka pakuitika zvinhu zvakadai I felt kuti no I have to kuudza vanhu kuti kuvanhu vari kuya kuseri guys ndozviri kuitika handimaona ndaitaura but maidini zita kwabuda maplatform 2 here masitataura kwabuda 1 platform
ndo riri kuramba chingotsikirwa katonzi takanga takuenda tiri to one platform anditi maona. So handizozivi hangu, but I would like to believe kuti uyu Dunamis na Bolt Cutter varituka pavakaenda kuNigeria ka vaenda kunotsvaga masimba. And I always tell you guys pano kuti Satan ane simba rekuti gomo ibva pauenda pa ende rinobva richizviita. Ende unoenda kundakambokudza nchiti ukaenda kunganga guys uchinotsvaga mwana, kune vanhu vakawanda vane vana apa vakabva kunganga uko. Vakabva kunganga anokupa mwana, Satan anokupa mwana because anopa asi zvinhu zvakazvilasti. Vamwe vana ndiona tachikambatika kufeza anofa, umwe anokura chinzi akuita pari, umwe anofura nokuti mawira akaita. The devil gives, anopa. Saka munotoona zvichitoita machiripiti anotoitika maimwana minana mapipi zvinotoitika hobo. Anyway, regai ndivhure maline. Isai manamba vanhu vafona da kufona mufona apa muchiti mukati ngochokocho moita masters. Hanimona. Hakuna chinhu chinoitika pana pachinenge chisingazokwanisi kuti chidzoke bheki chichibuda pachena. Azviite. Unotobudirira unotodzoka chete chero ukabudirira panguva iyoyo asi uchadzoka chete uchizotaurako zvako zvatura makore mangani. Fona ivada kuti zvokukwira. Alright, kune vadata zvokukwidzwa chako. I'm going to aid you. Timukwire mufona. Inini akuti handimbotiregera kunyara kutaura kuti ndakawa nekutozvitaura nekusingaperi. I said it. Hello my sister. Hi sis Meli, zviri sei? Mushe kuri sei? Aiwa kuri right. Ndingotaura two cents dzangu. I just feel kunge Dunamis Nezuro, you did give him a platform. And if I remember very well, akataura ega akati Bolt Cutter ndimai vana vangu and I would never say anything bad. Akataura Nezuro, you gave him the platform. Iye ndiye akadecide hake kuzolimita zvaitaura pamwe aisvika kubacklash and everything. And the other thing, vanhu vanenge vangori neside ravo, vanhu vane mabeliefs avo. Inini hangu handisi munhu ari very, I'm a Christian, asi zvebhaibheri handizvizivi zvokudaro. Asi chandoziva ndechekuti you cannot say unoita manjuzu uchiita I'm a Christian and unonamata. The two does not mix. God is a jealous. Mari jealous. Yes. So ipapo Bolt Cutter anofana kutopagadzirisa because mastatement ake ka inini handisi munhu ndinonamata asi handizivi bhaibheri zvokudaro, but I know you can never mix the two. Kana wakuita zvechivanhu somehow Dunamis ane point dzake dzaanga achitaurawo dzekuti tinofana kudziacceptawo zvaanga achitaura isaidi rake raakaona kuti ndozvaakafesana nazvo. Of course ane kumuwo zvake zvokuzo domestic violence dzakewo, but spiritual wise ataura ega akakonfesa ega. Hatingadi kuramba tichimupikisa zvinhu zvaari kutaura. Saka I just I think he did well. Aita zvakanaka kuti Nezuro nakwasataura because they akataura Nezuro after the emotions dzema abuse dzanga dzataura na Bolt Cutter hapana munhu akanga chamuteerera. Hakuna aiteerera. Saka zvakanaka kuti zvauya the other day chezaramba uripo. Zvauya the other day. Handimaona izvi zvapfuura. Hatasina muteereri. Ndisati ndakati Smelly one thing. I also felt yesterday Bolt Cutter kuti she made it feel like kunge tumunzwire tsitsi kuti musamukwidza akachema and what. For me it didn't sit well with me because aida kuti tirerekere kuside kwake and she did not really allow us kuti tinyasopa baba platform. Izvozvo zvamataura kuti aifanira kutoti uyari apa uyari paside. Kana vachipindirana zvinonzwanana vachidairirana zvinonzwanana izvezvi uyaenda panimwe platform ataura Bolt Cutter achauya tatanga kutaura futi side rake. Hatisi kuzonyatsoziva kuti side chairo ari kutaura chokwadi zviri kunyatsofamba ndezvipi. On this, trust me, on this Manjusa, I don't think the Bolt Cutter will comment on this one. I don't think so. Because the Bolt Cutter, remember, the Bolt Cutter is still in there. Until kuita zvini zvipatanga zvechivanhu. Hanimona. Uya akachokuda kuti ndakapisa, ndakatendeuka. Hanimona. Ndakatotsvaga Mwari. It's more like a confession kuti inini ndakapinda muzvinhu. Kana ndaive ndiri hure vasikana, mongoziva kuti chinoda kutouch light. But ndakasangana naJesu. Mwari vakandipa mvura yekunwa vakati mvura yeupenyu iyi ndakachinja upenyu hwangu. Ndaimborera nevarume vakada ndichiba ndichida. It's more like a confession. Handiona. Kana naisi Simeli zvinhu zvacho
kana Botkati ari kuti nini I was a Christian zvese ndichinamata uyu murume ari kuti nini ndachinja handichaite zvandanga ndichiita kumashure. No. Zvakwauri iwewe kuti according to how you understand the word of God. But the word of God ndichida kuudza hangu ini ndakazvimirira pano. I don't want kuti kana ndigozokotwa zvisiri izvo. Handika, you cannot serve two masters. You cannot mix God. Mwari chaiwo. Haukwasi kuisa Mwari apa woisa Mwari apa pa nehari kana kuti nemushonga. Handiona Mwari havakwani Mwari. Mwari havakwani mutombo. Mwari havakwani mushonga. Mwari ndiMwari. You can never serve two masters. It can never happen. So it's up to you how you understand your weight. Yeah, that's true. Okay, so it's Melly. All right, thank you, Gia. All right, thank you very much. Right, Sheds, hello. Oh, me don't say hello, Dia. Yes, we can hear you. I think handisi vaya vanoshamisa vanonamata, but I can tell you one thing, chamataura chatoda kusikira. You can't serve two masters. Kata cannot, whoever is using. Call me anything, I'm not a Satanist. That is blasphemy to the word of God, because the word of God says straight kuti chisiri chamwari chasatan chete. Saka hatizivi kuti munodanwa kunzi njuzu, vanhu pasi pemvura, vanobhuru. There's kingdoms. Nyika. Yeah. Ndiri kushanda as a producer in Hollywood right now. Unogona kutarisa psychological thriller kana mahorror movies. Unogona kuona zvinhu zvinokutyisa but zviri kutoitika. How come one day we'll do this on a different day? There's so many things you need to panic. Because not all one kurara nevan. Saka levels rima. Even though no sarudza kuti unogara chigaro chacho. Very true. But what I tell you is vanhu vese vandinoziva ini personally pane zuva raunodona inosvika success mari unobata vakadzi unorarana, but it's one day. Handizivi sei zvakadaro, izuva rimwe chete. That's why muchiona vana PDD vakupika majera. Of course. That's why muchiona vanhu vane mazita aitibhira ndizvo zvazviri. Unodla nhasi mangwana, you're not promised eternal life because havasi Mwari. Mwari vakakusika ndo vanogona kukupa upenyu husingaperi, ndo vakaisa mweya mumiri mako, ndo vanokupa upenyu husingaperi. Everything else is false. Whether ari mukadzi ane magaro, anenge ari mukadzi anenge ane chirwere, whether zvakaita sei inenge zvikaitwa pasi perima. Kuno California kwandinogara kune ma-underground tunnels. Ma-underground tunnels ekuti paunoenda kumagangs vamwe vesati vona bhora vachiseka, varume ava vane mari vanoenda pama-underground tunnels vopinda mumota dzichivaendesa kuma-mention parties ekuti newe unoti Mwari torai gumbo, torai maziso, torai maoko. I've seen it all. But when you get into those spaces, you understand kuti it is not of God, it is paganism. Vakadzi tinenge tichifamba takashama, varume everything. Anoda mukadzi nemukadzi, anoda murume nemurume, anoda nguruve nemhinzi. Saka, I'm just saying, I was just trying to answer this lady who anonzi Bolt Kara kuti please, and then Sismela I'll get off and then I'll let Mazimba anoziva zvese voya votaura. We can have a different platform to discuss this stuff. And I've got one lady, she actually started a non-for-profit foundation. She's amazing. She's a survivor. She was kidnapped at the age of 7. From 7 years to 21 years. Her name is Melissa. She's amazing. If you want on your platform, she shares her story. Yeah, bring it WhatsApp. Yeah, bring it WhatsApp. Saka inyika inotibvundusa isusu inyika one mix the dark with the light period. Number 2, musabati zvinhu zvamusingazivi. Munoziva manjusu kana uchibata manjusu, you know kuti havasi Mwari.
You know kuti manjusi havasi Mwari. You know that. Usazvinyengedzera unoperekedzwa kuguva. And one thing I can say is mweya inokusiya papoint yekuti pane varume vaitinhira vamacage maduku anenge ari pasuicide watch, pane kamera inenge yakamutarisa mukona. Because mweya yetsvina inonakidzwa nekurwadziwa kwevanhu. That's why ichikumbira ropa. That's why sacrifices are blood sacrifices. Mweya ichita Mwari yako mweya iri kusvaga ropa nekuchema nekutambudzika nemisodzi. That's why the Bible says Gehenna, there is such a thing called the gnashing of teeth. Saka kanewo ukabata mushonga ukaromba ukaita zvaunoita usangoti hey itazokuuchirira maoko yozofara uchibudirira. Imweya inosvaga ropa, and in the end chete panofiwa. Thank you for asking. Thank you very much, Chichi. Thank you very much, Yeza. Thank you. Right. After that, guys. Hakuna chemahara. The kingdom ya Satan. Hakuna chemahara. Icho chondo chokwadi. Hakuna chemahara. You receive. Surely you shall pay one way or the other. Another chokwadi kuti ndokuniitwa blood sacrifice waya antimona. It's just that chizozviona edu nekuti aya masatanist aya madai, but chokwadi chaiko ka vanotori machechi akawanda ari kuparidza right now akazara ane vanhu vakazara. Mweya uri kutenderera mukati mechechi hausi mweya waMwari, hausi mweya waMwari. Mweya uri kutenderera muchechi chaiwo machechi makazara mahombe hausi mweya waMwari. Believe it or not, hausi mweya waMwari. Vanhu munenge muchifa kunamata kudai, munenge muchifa kunamata kudai, so nemwoyo inorevesa mushandisa emotions enyu, but the spirit that is leading you there on the pulpit is not the spirit of God. It's not the spirit of God. Ndiwo maspirit anouya iwaya anenge achitaura kuti Mwari, achidedza kuti Mwari, but asiri aMwari. Hanzi vachauya vachiti Mwari, asi vasiri vangu handivazivi. Ndo chokwadi, ndicho chokwadi chisere. Saka vanoda kufona guys, kana varipo vakambopindawo kumaspirit of majuzu aya mukasangana zvakati. Ndiani akati ndakamboenda kumajuzu ane life yakanaka? Ndipei one guys. Kutambura atiri majuzu isu, kutambura nekutambura, problem after problem. Isu tisitoka majuzu mamwe problems edakana chanani because edu angori maproblem ari common atongozoti tahurigwa tochema nazi zvadarika. Hanimona problem after problem. Havana zororo imi majuzi taura ichokwadi. Murimo majuzi mune rest here, mune zororo here, mune zororo here, kuti mune zororo kuti munotomboyatsa kuti tine zororo asi hati zvinhu zvikunyatsa. You are always in problems after problems. Ndipo panozoti kokutiza henyu moenda kuna Mwari, mongotiza henyu mongonovanda ikoko because zvinhu zvemajuzi mukazvitanga hamubudi mazviri ende hamuzvigoni. Muri vana vadiki hamuzvigoni zvinhu izvi, hamuzvigoni. Chingotiza henyu munotsvaga Mwari wenyu muzvinamatire. Kunamata guys kuri kwese unonamata baba kukutaura naMwari wako chakukutsvaga kuita ka secret room kako kaka prayer room kako kekuti unotsvaga Mwari wako vachikunzwa. Anoona salvation ndeyako munhu, salvation is personal. Kana muri majuzi ari kuti tiri happy, tiudzeiwo majuzi muri happy every day, problem after problem, problem after problem, problem after problem. Hakuna zvokuti munoti zviri, hakuna zororo. Because every day mangwana kuri kudiwa ichi, mangwana warota izvi zvinovhundutsa, mangwana wazovingwa nezvizvi, mangwana waona izvi. Isi tongozviraramira timboonisa, timboroti, hatimbodina meno, tongorarama hameno ikoko, hati mazviona. Saka zvinhu zvine mweya unei kurota guys. Hati mukunzwa, inini ndotobhiliva kuti Bolt Kati akatonyatsa kumira kuita zvinhu zvekwamwari, akasiya zvinhu zvemidzimi nemicheka, akanyatsa kumira panzvekwamwari kudzokera posirika, she will go far. Akasiya zvinhu zvemajuzi izvi nechi uyatsa kumira pana Mwari kuti ndamira kudai, soka zvinhu zvake zvinoendeka zvokutodaro because anenge ane chinhu chinenge chiri maari, chicho chiri kutagetwa icho nemajuzi iwayo, chiripo chiri maari chikutegetwa. And this thing of having a spiritual father guys, imi vafundisi imi munosunga kunobuda kune dzimwe nyika kunotsvaga spiritual father. Spiritual father hauzivi kuti spiritual father wako ndimwari. Don't you know that your spiritual father is God? Why would you go and look for a man made of flesh to be your spiritual father? A man who is doing adultery behind your back, a man who is doing rituals behind your back. Vangani men of
God aripa for Nigeria kuma makangofa. They didn't even see their death. Vakangofa. Vafa kuti kuprenyedza kwenda kunobuda zvinhu zvakawanda. Hanzi mune maziso but amuone. Mune nzeve but amunzwe. Don't you cry. The spiritual father, David, you have the Bible. The Bible is your spiritual father, is your guidance. Why going as far as Nigeria? Kunochagana spiritual father. Why? You go to who does not know Nigeria is full of juju. But it is I'm not has no more. Ukaona chitima screen. Munoti zvozvana sina kukwana kutongana sina kukwana machipa screen. Uri kuZimbabwe kubata screen yebuda kupanzaruko munhu akanga achitorana nevakadzi kuNigeria vekuZambia. Vekuzambia vakadzi vandosiya varume vavo vachienda kuNigeria kunovata nemapasta because vanenge vachinzi torai zviri simeni dzevakadzi idzodzo. Simeni dzevakadzi idzodzo are used zvakare kuti zvinhu zvavo zviite. Hanimona. Hakuna spiritual father. You are the best prophet of your own life. Upendo wako kanoti zvichaditiri zvikaizvi. Siya. Iwe unoprofita penyu wako wega kanoti apa ndoda kudai apa. Life is spiritual guys. You don't need somebody kuti akutungamirire kumberi kuti kwanzi ozotungamirigwa nauyu ozoda kunokubata maoko. Pauri kubatwa maoko munhu iye kwanga ari nezuro nokuziya. Kuziya. Ye spiritual father wangu ningi vekudii. Ndiani spiritual father asina zvinyanya wamunotaura asina zvinyanya spiritual father ndiani kungoti da chiti chokwadi. But remember kuti she was not well so I couldn't go deeper. Nasi uchana ndakazvimiririra ndosaka ndamukumbira kuti ainde. Tika vanonoke izvozvo zvamunazvo mukadzi wavo vanotora kuvarume wani kune pakambota mbiri yekunzi masperms evarume aitotengeswa. Hamuzvizivi. Hamuzvizivi. Haiti kuZimbabwe kwaifamba kuchitoga masperms evarume achinotengeswa kwamuzvizivi. Achina kuna papa hamuzvizivi. Ndenipe business rine mari ko zvinhu sechechi. Ndiudzei. Which business has got money right now sechechi? Business rine mari. Zvokutodaro. Ndosaka munhu sakuenda kunovhura but chakuitika manje machechi awandisa munhu wese ari kungonovhura chechi. Antika saka kuchechi idzi hadzichasimuki dzinoramba kusimuka. Saka dzichiramba kusimuka what do they do? Vanoenda kutsvaga mapowers ekuti paite because isusu tinobatwa nekuda machiripiti anonzi machi mamiracles. We are drawn kumachechi kune mamiracles atinenge tichiona ayaya. Antika ndingaenda kosunga chirema chandaona ndakutoenda. Anoona takutomhanya tichiendapo. So pakati vakafunga zvimakribidi zvavo zvokuita pakatengwa vanhu pakapatekwa mari kuti uyai muite matestimonies muchimira muchitaura kuti ini ndanzi muye mune macrashes enyu muzofamba muzodai. Then people are going there because the people are after miracles. They are not after God. They don't see. Ipapo ndakamupa credit kubva nezuro Dunamis pakuti dheire kusvika chinotanga kunoona zviri kuitika kuti akanga ane spirit of discernment zvemachokwadi as much as akazenge ameno handizozivi hangu zvokudanana kuti akanga aona kuti vanhu vakanga vari kuda kutode kutovata vese kana kuzodanana naprofet handizivi but akaona akaita spirit of discernment akaona kuti paitwa pastage waprofet ndikiri profesa apa pastage wamiracle apa akazviona. Ndakataura bva nezuro ndikati ndinopa credit ipapo akazviona akakurumidza taura kuti pane chaitika panapa hakuna miracle this is not normal hakuna zvakadaro. Andimaona akatoudza kunzi azvaona pano unosiya pano that statement alone that statement iroro it said a lot kuti zvaona panapa munosiya pano that statement said a lot. Mari vazhinji venyu nhasi mari munodzibata kudai kubata mari kudai so but inoti kunge yafuridzwa kuti kungoparara kudai so kungoparara mari inongoparara kungoenda ati unobata mari yakawanda kudai so kuti yashandei hapana chainoshanda hauna chakuna chekushanda because wakapfuura nepamwe pakanga wapfuura napo chirega ndire ndikuenda kunobatsirwa wadirector neshamwari ukanosvika ipapo ukanonamatirwa pakatorwa something kubva pauri hauchaoni tokuenda kubasa kunodii unongoenda kwokubasa zvobata mari yakawanda okay ndanimbodara kufona asina kuwanzwa but chinobuda hapana. But that's not who you are.
That's not who you are. Utori muna ri blessed jokutodaro. Uri blessed jokutodaro. But of late zvina zvisi kufamba. And pa wakapinda kuenza kufunga unopaziva. Unoziva ndakatsika nepakati. The same way unoti ndakashawa pendi yangu. Unoti ndakashawa pendi yangu ndakatoshaya. Pa wakatsika pa wakafura napo tupaza ndakafura nepapapa. Wakanotorerwa madestiny. Iwa yakatorerwa madestiny naye. Wakanotorerwa raki rimauri. Anotorwa. Wow. Zvinamatire izvo kunzwa makaswa muhara kuna munhu anopinda muhari pindai zvinamatire mega network iri ichitiza vanhu apa kuona opinopinda hanzi I wish ndinoona kuti ndoda kuzama kukuedza iri kuramba Julia. I don't know what is going on. I'm trying to add you again. I think network yangu kana ikaramba fona pane munhu ari kutira kuti hameno zviri kuitika nenetwork. Junior chikusha anenge arikuda kutaura chaiko nyaya yake manje network yacho inenge kupera ichitiza right yapinda. Hello. Yes, Julie said. I just want to share nenyaya yemanjuzu. I know vamwe vachaziva nekuda kwevoice zvapfukutsveme. So but network. So network iri kubamba wangu. Iri kutisa network. Atisinyatso kunzwa. And I think they are iri kutisa. The network ike. Imbotaura chinzwa. Saka zvadai nangu zvinhu zvokuti hazvisi zvinhuwo zviri mandiri. But ndakangoitoka kuzvisesera ndikati ini zvinhu zvandizvinzwisise zvinoda uchizvinzwisisa. Chinonyanya kundibata chazoita kuti ndikufonere nduku dzedu chekuti ever since atanga kuzviita maproject ese aiita mulife make akabva amira. Ende chakazonyanya kundibata ndechekuti pane pavainzi vaenda kugomo. Vakaenda kugomo ikoko vakanoburuka vakanoita zvaiitirwa hanzi machira ake and so forth. Vachiburuka mugomo akabva nhumbu ndobva abviswa chupu. Ani muri kunzwa? So inini ndobva ndabvunza ndikati saka kugoma ikoko havana kuzviona here pamanga muchiita whatever you were doing kuti ndozvichaitika maita sei maburuka zvikanzi zvoni vati ndozvinoita zvinhu zvacho kana zvichiita sei kana uchibatsirwa. So vanhu ava vakatanga kumuudza kuti hama dzako dziri kukupandukira dziri kukurwisira chipo chako chaunacho chemanjuzu vari kurwadziwa newe to the extent yekuti hapana wachatara naye mufamily ari kuzvitisa life yake. Vavazonzi shanzi handikugomo unoita matendo unotenda manjuzu ako adzokera zvemugomo muya aburuka abvaitoti hello vanakati mudati ndiada kutaura ndikati hama yake because yanga ichijamba network havana kupanzwa endera kuberi iye hama yake yepadhuze daro vavaenda futi mugomo kechi2 zvichinzi anotenda wati ana manjuzu ake and sport by kuti miscarriage echitupu ndochupu ndebva ndabvunza ucho kana machembere naani wacho wacho ndikati mubvunzo wangu uri kuti pamuri kubva muri mugome momo hamusoni here kuti pane hondo ichaitika what's the use yekuti kekutanga makati afanira unotenda mabvu akaburuka mugoma miscarriage so vanhu ava vakatomutema to the extent yekuti even ukada kutira kuti autezvezvo handisi kutotaura naye akunenguva ndisiri kutaura naye zviri inini arikoko ari kudya nzi ndini ndiri kumurwisa. So zvachitaurwa naDunamis is true kuti sometimes paunopinda muzvinhu unenge usingazivi muzvinhu zvauri kupinda. It's like a culture unopinda uchonga kuti uri kubatsirwa but I think unozozviona maybe later on kana mwari akuwaniwo nyasha dzekuti unoti something is wrong. Senge nini hama yangu iyoyo haitatokwanisa kuita vanhu akabva anzi it's normal ndozvazvinoita kana uchibatsira zvinhu zvako zvechivanhu zvana manjuzu unenge uchirwiswa wati inini ndikati sei chivanhu chacho chichidaro ana manjuzu acho achidaro kuti wange barter exchange yekuchakati. So sesimeli zvinhu zvazvo zviri demonic ende mukaita munhu azvitanga kana munhu yekuti
ndandikutaurira vachakuiziva ende zvinondibata ngazvive zvinhu zvakajeka pavachatiatendwa zvinoita kana uchigadzira zvinhu zvako and so forth ndatadza kuexplaina hangu neshungu oro nechipa kuti zvinhu zvazvo anongoda kunyepera sataniki mukati ende maybe tavatonyepo ndechikuti iva vachada part of the plan zvinhu zvizhinji zvavataura aiyedu iyoyo pahama yedu kuti abubuki handiwo achatomboda kuti vanhu vese takwata ndakutyira life yangu ende ndasatoziva kuti vasiyana ndikatokoma zvanza ndafunga kuisiyana nazvo bhosi handichazvigona mari yese yabata uri matare after matare vari kuenda kugomo vari kudini ofwiti haubudi zvakafanira chimbazo manjuso ayo ukangopinda muchimbazo haubudi ukapinda manjuso haubudi unogara uchingopesha mari everyday uchindaapa uchingodaro hazviperi ndo zviri kuitika semunhu anogara muSouth Africa anototambira mari svinhu semunhu wemukadzi zisingle mother tanga atotanga kaprojekti kake aitovako dzadzoketu I think ane almost 5 years achingoita matare akabva atomira kuvaka hatina production yatiri kuona hapana chatiri kuona cheshe chinobatika chiri kubuda kumanjuswa icho kumatara anonzi anawo acho kungori kukwidza makomo vachingoburuka vachikwidza makomo vachingoburuka inini my question ndikainondibata ndichizobvunza vanhu vache vavo vachaenzana machembere vakapedzisira vaakunditiretena inini ndikakati handitye but mubvunzo wangu wairi kuti makwira gomo nemunhu muchitari kunoita matendo akaburuka akasangana nethis incident kekutanga mukadzokera naye mugomo muchitiri kunoita matendo akaburuka akabviswa rimwe chubhu rekupedzisira semanga musiri kuzviona muri kugomo ikoko bara hapana kupindurika sesimeri hapana kupindurika hanti murugo zvikanzi ndo zvazvinoita zvechivanhu iwe unenge uchirwisa unenge uchidini saka zvinhu zviya vanoda kuzviita avo ngavazviite hatisi kupukana nazvo but handinawa ndamboti ndaona akaita zvinhu but kana daungosheyawo stori iyi but ndiri kubatikana because munhu wacho I think sekutotara kwandaitaona kutoziva ihama handisisi vangu infact chingo network. Okay. Tawana help. All right. No, thank you very much, my sister. Thank you very much for sharing the story. And the chokwadi zvemanje zvichikangotanga munokorana mufamily every day. Munotogara muchitokorana mufamily every day because anogara achitoudzwa kunzi mufamily guys. Amen. Amen. No. Handizivi. I don't know. But chida kuchesara chokwadi chako ka ameno taure kufunga dzai pana Dunamis na Botketa vanhu vaya vakaita zvinhu zvavo vari vese zvinhu zvavo vakaita kungozoti Dunamis aita wrong timing yekuzotaura zvinhu zvabuda mumba maBoltkata akadi kuti ari mumba maBoltkata imomobva atobuda ishara kuti anyway ini nani mukadzi wangu ndikuudza kuti zvatakanorombwa kunga tichisiya ina handichani handiona ari kuramba azokutaura abuda zvinobva zvaita kunge Peter X handiburi kuona zvovaita kunge Peter S akataura panguva iyoyo panga ariko kutaura chako moti dei itori nyaya chaichai. Hello dear. Hello sister Nelly, Moriste. Ndiriitika njani? Ndine zvangu. Ndangoti ndibatewo zvishomane panyaya yaBoltkata nemurume wake. Mostly ndichida hangu kutaura pamusoro pemumwe ndakafadzwa zvaari kuti iye aponeswa adini chinhu chekutanga changanzi tsvaga kuruponeso iye pachake uapologiza
asaita run around achiti ndiri kufungura ngaatange kuapologiza zvakaipa zvaakaitira kumukadzi wake. Because kana iye achinzwisisa kuti aponeswa achiona kuti mukadzi wacho achiri murima, which can be true, azvibatsiri kuti ange achifamba achifumura achirega kutokuti abatsiri kuti asevhewe nawo akwanisewo kusevherwa. Saka anokwanisa kusevherwa only kana amira kuita zvokuti ataki yaari kuda kuita kuti unondo atakawo ari kufunga a platform. But chihombe chitafara kutanga kuita kutoka kutsvaga shoko raMwari first. Zvaari kuita ari kutamba takabva nako kunzvinhu izvi. I wasn't into manjos as such, but ndandiri kune mamwe maspirits makingdom ine maspirits akawanda. So you were there too? Not into manjoso, but ndaifana kunge ndiri muprofita wemaseteni churches. Saka ikingdom yakazara maspirits anongoshanda different ways. Saka indasiri kumanjoso as such. Asi kuti ndatosvikawo panguva yekunzi ndaprofita ndakuta nguva yekutonzi ndafana chikofunda changu chakutanga kuchirengana nehama uchirota zvinhu zvokuti unongo uchinzi hama ndo yakakuroya. Whereas sometimes mumwe munhu akatokuvhara unoprota. Mamakasvika sei? Muchechi mandanga ndangozvarwa ndiri. Saka ndakangokuzvarwa ndakangokura nchinzi mwana achange ari muprofita achange ari muprofita. Asi apa ndandasvika time yekuti akunzi mweya wake wakudzika. Saka ndai ndikarota zvinhu zvezvo ndikanotaura kunzi usatotaura bhozi right now yasvika nguva yekuti unovengwa nehama bhozi wakuchiprofita manje. Chinhu chakatibatsira shoko. Shoko raMwari rine simba. Bukanda scripture ukati mwendona 1 John 4 in mavhesi ona 1 Timothy 4 those scripture. Matthew 24 ndo imwenda yakandibatsira from especially before series 11 iri inoita kuti kuchaya profita venhema nokuda kwavo rudo rwavo ndi ruchatonga. So ukuna kutoprofita unotogona kutotaura zvinhu zviri kuitika, but as long zvichirwisanisa ziva kuti hapana mweya waMwari. So chinhu chakandibatsira ishoko. So uyo ari kunzi tafadzwa kana ari mumweka achifungidzwa kuti ari kuti abuda haasati uzogona kushiftwa from another side, then woshiftirwa to the other side wofunga kuti zvangu zvaita zvinhu izvi zvakaoma. Satani akangwara, Satani akachenjera, and akabata macorners like left right center. Ukasadzoka kushoko because like panotaura pese kuti ndakazovhura kuscripture yakanditi kana asati adzoka kushoko because ndokune the true doctrine of Christianity. Kana atanga kutsvaga the true doctrine of Christianity, then ndopachazopita zvese zvokuti unoprofita izvo zvose kuti ndogona kuti ndinezvipo kuno kuti ndinotanga kupinda mumako kutya Mwari unozwa kuti ndakatadzira Mwari because handapa kuti mukadzi uyo azoti haunotendeke munhu kana wakusvika panguva yekuruponeso wagamuchira salvation. Uneko ichitya Mwari kuti akatadzira all these years ko ndandichikorezvadarachirai Mwari unotanga kuvhunduka mwoyo wako. Ndanga ndina Revelations 30 says that's the spirit of it's spirit that thing of rich spirit of smackdown ndikuita chitiza kundoita chipika but ndivona vasi kutonzwa pozi ndoita chitopika chaiko ndikuita chitiza. Bolaza ndikona kukomenda kunyora it's not like kuti ini ndangu handisi kukubhiliva atika but ndiri kungoti kana makabata vasikana ini ndangu Bolaza pasina mboti kuvanzana tikudinika ndakatokutarisa Bolaza you are more strong akuside zvinhu zvekwamwari ukaanza kumira pana Mwari Bolaza you can go far because shoko wakabata and even uchitaura chako chakudai so tinotonyazonzwa kuti voice rako chero ndiri papulpit handeno kuti ndini ndiriro here I don't know kuona kwanguo handimoona
zvekumajuzuku ndikuona kuti my sister kaameno kana kuri kuti paupenyuka uchazogona kuona kuti one day zvinotozogona kutozodzokoshera kuti guys but makaboreva sevamwe vangu pano pazvaveko zvine zvazvina kumira zvakanaka because zvichaparara newe kwacho hanaendo pamwe ndiri wrong wangu endipedzisa kukona panga achitaura pepe vachitaura kuti hanzi vision yandaitoonawo ndaiona scripture Revelation 13 ichirivelwa but zvikati ngavadzoke kushoko even kana ive podcast ikoko zvaaitaona zvokuti hanzi hari dzirimo vesina mumocha kuti hari dzirimo Bible is written to us for us but not everything is addressed kuti zviite kana zvakadaro uchiminzi hure usina kumboipa kosi kuwana vakadzi vakawanda wanda wana Solomon vanga vanaona Dhavhidhi vakatora kwadzeva saka zvakanaka kana munhu akahura tototi aita zvinhu zvakanaka kakosi zvinhu zviri written zvese Bible kune zvinhu instructions atakapiwa according to dispensation kuti tiri dispensation ipi takapuwa command ipi kuti tirarame nayo saka ndoshoka ndokutaura kuti vachitavaza kutamba that's what I can say achiri kutotamba for now kana achida zvinhu zvokuponeso ngaadzoke back otombodzikama otsvaga Jesu akadzikama nokuti agonyatsoposa gona shiftwa from another place to another place then agotanga kunongedza vamwe izvo iye atongopiswa kunoti akaiswa kusouth kingdom iri imwe chete of course Thank you very much. Because in this my operations are my departments, guys. Kune ma departments ku underworld ku kingdom of this marine spirit what kune ma department. Akatose ndoso achona mwana ku church asi vari veku kingdom ikoko vamwe vanoita zvechiprofita asi vari kingdom ikoko koita vanoita zveching'anga chavo asi vari kingdom ikoko when they meet in the spirit that is operating within them is one mweya one asi uyu akamira kuchechi uyu akamira uku uyu akamira kune madepartments zviri kuupgrade ipapa ndakachipura paeji yangu tatisina zvinhu zvainzi manjozvizvi makakwana vanhu vema40s akwakusina zvinhu zvokuti zvemanje aiwa tichikura tatisingazvizivi takazviziva maimanje hatizvizivi izvo tasingazvizivi saka noti ari kutoupgradeawo haasi kutombota ndechokwadi guys vana nema40 years tichikura kwakune manjuzo here taurai chokwadi imi vanhu vane ma40 years imi zvichikwira takakura tichiziva here zvemajuzi izvi taurai chokwadi asi zvokabvunza rashakira vamajuzi vatokudza nezvazvo takakura tisingazivi majuzi anga akaindepi majuzi iwayo aivepi zvakafanana nemadhezi atakakura isusu kumira taura chokwadi ma40 tichikura guys madhezi atakakura isusu ngoshani dzadziriko here imi guys hamene kuda makadziwonawo makore tichikura isusu guys vanhu vari ma40 uku imimi makaonawo here ngochani guys koiko zvino ma40 years and 50 years muri kuonawo here ngochani dzakazara dziri kuma50 60 uku kana dzakura dzinoenda vanoindepi sei tisingavaoni kuma50 60 years kungochani dzinoenda kupi kana dzaku50 60 uku dzinoindepi hameno kuda ndokakasa kuonawo hameno kurudzi rwedu especially zvesiko saka zviri kuupgrade zvatisunga manje saka titorina ngosha dzema40 50 dzatoziva bcause zvati kune vadiki vari kupeni I remember very well chikwa tikura tiine zvidhoma here kana kuti zvikara zvainge zvairova vanhu zvikwambo chaizvo zvakazosumukira nechepamusoro bichana kunzi arohwa nezvikwambo saka asina ari murikotaura bhanana munhu wani chete tipeika vamwe muri kotaura bhanana ega ko vamwe tipei vamwe muri kotaura munhu wani nekuti angari president here vakabata tipeiwo vamwe Alright, thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Zvinhu guys. Hello, Kola. Sisimeli. Yes, muri sei. Daskera masara sei. Daskera hangu. Ndada contribute hangu 2 cents. Panyaya dziri kutaurwa idzi. Inini hangu chekutanga Sisimeli kwanditi.
asi zvaakuitwa izvi kunyange zvinoitwa pafacebook inimi munozviziva tichikura hakuna mudzimu waifamba wakadengezerwa sezvandiri kuona zvichiitika izvi. Mudzimu chaiwo wakauya wedzinza une mataraka kana pese pese ndine dzimu hakuna zvinhu zvakadaro because mudzimu kana wanzi wauya handiti unouya uine zvinangwa zvaunenge wawira. Mumwe unongoya utaiwa inini ndauya kuzochengeta mhuri yangu kana ndauya kuzokomborera nekuchengeta hautori mudzimu wematara mapanzwisa kozi mudzimu wekuti unenge wauya uchiti wakauya kuzorapa uine mabasa awo aunenge uchiita. Asi chaakunetsa ezvinezvi vanhu vaakushandisa midzimu iyi kuita zviya zvekunge kutsvaga mari nayo. Vanhu vanorapa chaivo havashambadze kana kuti havazvimakete. Iwewe unotoitawo zvekutoudzwa nemwe munhu kuzi apo pana mbuya pane svikiro rinogara pana sekuru varapo arapa anosvikirwa nemhondoro. Ende mukaona vanhu vane matare iwayo vane chiremerera ende ukaenda kwavari havakuchaje mari dzekupenga sezvanga zvichitaurwa nemurume waBolt kata kuti taita pamwe $3,000 hakuna midzimu yakadaro nekuti mudzika wakauya wakaenga manhamo nematambudziko zvevanhu hauna kuinga kuti uzotora mari nekuti mumwe munhu anenge asitori namari. Saka kureva kuti asina mari uyo haachagona here kuti abati chekutanga munozondipakanaona chemajiko handiti zvatiri kuona zviri kuitwa navanhu kudzi munhu wesine nangwa atsvuka nangwa ari kubhilisa ukangoenda pamatare wotonzi amai mune majusu. Hakuna njusu dzakadaro. Kune njusu matembere madziva anofamba zvakanyarara zvine runyararo vachibatsira vanhu vasingatsvage pfuma. Ndivamwe vanhu vamuri kuona vanoshandira kumasowo vasina noise vakanyarara ende kuseri kwemuprofita kune dzinza. Iwewe ndounenge wazosarudza kuti ndoda kushandira ndiri kupi kana kuti ndikuti kana kuti ubati mafiti akaro saka network network atichawi zvanani. Saka ipapo inini hangu ndo pandine mibvunzo nekuti kana alright inini hapana chaidiwa kuti uende uzonotsvaga kana mumwe profeta anenge azonzi anokusimbisa nekuti kana ngirozi kunyange ichibva kudenga inobva yakakwana handiti kana riri dzimu rishuya kuzogara pamunhu rinouya rakatokwana iro ndo rinototaura kuti fambisa izvi zvangu zvakadai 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 zvine runyararo zvisina noizi zvisina kufumuka patakona kuti munhu anongoya pasocial media ototi ndine dzimura. Hakuna midzimu yakadaro. Vakusvibisa kunyange matare echivanhu anga akachena hacho munotipofita zveshuwa ende vanhu vemudzimu tikataka kukona ini chichaudza zvinyadzi so tobva tazvibvunza kuti saka ndo midzimu yacho here ndei ndozvazvo koinga umonzara kuti zviri peaceful one hazvitombodi noise hazvitombodi chii saka ndinorapiwa chii nezvozvo zviri kuitika izvi anotorapa chii uyu ndotonyadza kutoshandisa brain dzangu ndega. Ndikupindura ipapo izvozvo zvega zvinotokuratidza wega kuti chipo chirapa chatone mubvunzo nekuti dzimu harigare pese pese rinotosarudza hana mukati medzinza kuti munhu uyu watasarudza uyu achabatanidza here dzinza. Saka mainzwa achinzi mudzimu unotsvaga hana yemunhu
mapanzwa. Saka vanoziva vachiita noise ava vachizotaura kuti vanobudirwa nemastateguru. Hakuna tateguru ada munhu akadaro anomufumura saizvozvo. Haufambi wakaridengezera sodzimu. Nekuti unoona pane munhu ane maturity, ane chiremerera wekuti akataura kunyange mapinduriro ake dzimwe hondo dzacho kuti hasiri anorwa. Anongoti nango munoziva as you grow nematurity panenge zvinoito zvekuti it's not every battle that I'll fight. Mapanzwa. Kunyange avamai ava dai vanga vachiti ivo vane chivanhu kana kuti ndichi kana kuti wakagarwa nemutembere kana kuti arani hadzisi hondo dzese nekuti une kutoveka kwaunenge utori mauri kwekuti hazvisi zvese zvaunotaura. Pane zvimwe zvaunonzwa kuti ndozviri kuitika ungosiya zvakadaro. Ini ndozvandinoziva kune vanhu vanonzi vanogarwa nemidzimu kana munhu achinzi ibotedzi kana unzi isvikiro ane chiremerera. Hausi munhu wekuti unongofumuka pane vanhu vese kana kutaura mukanwa mako mune mafilters. Hautauri zvinyadzi. Kuna zvinhu zvakadaro izvozvo. Saka izvo vanhu vari kuita izvo pasocial media ndo vatukisa midzimu. Haiwa tichiona zvekuti hapana patingotambiwa nesisi. Isu manje tichiona tinotoziva totogona kuti kukuzirirai hedu tichitoti tichitoona kuti hapana ndomirai mbotimirai hedu hapana. Hakuna even manjuzu acho vafumura nekuti kune matembere magaradziva midzimu chaiyo manjuzu chaiyo ekuti ukaenda pari munoziva kuti unongobata ivhu chairo ukaeresa munhu akapona iri sisimeri. Because hazvisi zvekunzi zviri muropa mako iwewe chipo chiri mauri ende vanhu vanofanirwa kubudirwa nemhepo unopfekwa nemweya wetsitsi kwete izvi zvekuitwa zvekutsvaga vanhu mari. Mari zvekuti vanhu vanenge vachitsvaga mari midzimu chaiyo ine tsitsi sisimeri. Ukaenda pamwe mbondoro inotosvikayo kuti ndinokurapa mwanangu kana dambudziko rako rapera wotonzi pamwe uchangotenga machira avanofuga haya kungopetera kutenga dani. Machira acho amunoyanawo pasocial media kuti tikakuonai makamadisplaya kudai unoona kadisplay wakara dzose ubva wazvikuza kuti saka zvinhu zvacho midzimu haichi secret here izvine second thing. Saka why zviri zvakungofumuka kudai zviri kufamba sei utotonyosona kuti jafeja dzoga dzikurohwa. Handiti muri kuona. Saka ndo vatukisa nekushoretsa matare echivanhu. Asi kune vanhu sezviri kungoitawo mapasta iwaya maprofita eyo vana papa vari kuita zvokunotora kuNigeria vari kungotukisawo makristu vantu vanongotukisawo vechechi tatongozvijaira kuti titori mahypocrite totongozviziva andika because vanondobata nawo and the same applies nekuchinji vemajusi ava vanenge vachiita izvozvo totongoonawo kuti hakuna handiti munoona so nekuti kana like ivo maprofeti ava handiti mukazvitarisa kuti vese vari kunzi vaenda kuNigeria vazodi why vari kuenda kuNigeria chii chavari kunotsvaga kuNigeria nekuti yauya inouya yakakwana. Why is it maZimbabwean prophets they are flocking to Nigeria? Yes. Yes. Descending spirit. Yes. The spirit of discernment. Yes. Thank you very much. Zvakafanana inini vhile ndichida kuenda pana prophet. Tinototangana namata kuti Mwari uyu munhu wenyu here ndimi here muri kumutuma. Because even the Bible said test the spirit. Nekuti mazuva ekupedzisira vachauya vese vamwe vachati gomo ibva apa ugoenda apa. Asi mweya wangu here unenge uchitaura rikakaka bandara shekeka. Saka zvinonzi testai maspirit. Yes. Muzive kuti uyu munhu waMwari. Nekuti havasi vese vari kushandiswa nemweya waMwari. Amazuva ekupedzisira saka zvaakuda spirit of discernment yekuti unonamata kuti baba ava vati ndiende kwaprofita nhingi timi here muri kuvatuma usaratidzwa zvakavanzika. Ukanzwa yo gut instinct ichiri kuti no usaenda. Even nango ukada kuenda kumasvikiro unonamata kuti nezvazvo kuti ndoenda here kunoona munhu uyu. Zvino zvaestimation munhu wese akungoti anonzwa mweya. Unyatsosvika kuti mweya wacho wavari kunzwa ndeupi asi kana waenda ikoko vanotungamidza mari paperi. Saka inini hangu ndakazvitarisa mazuva ataakurarama zvaakungoda kuti iwewe naMwari wako kana uri kutenda kuna Mwari kana uchimira pana Mwari womira pachokwadi
kana wamira pane zvekuti uri kuteedza chivanhu womira pakuteedza midzimu yako uchiikumbira zvakachena, nekuti kunyanya makare kare munhu anga asingadi kana gwenzi, pamwe waingokumbira kana dota chero zvandataura kuti waingopiwa ivi wotopora. Asi mazuva ano kwane zvakawanda, sei nekuda kwevanhu vavasvibisa matare echivana vanopikira munhu kuti uchazviona. Hakuna mudzimu rakadaro. Kuna mudzimu wakadaro. Mudzimu hauna uzotumwa kuti uzouraya, asi wakauya kuti uzochengeta. Saka imini kuchivanhu chamuri munoshandisa zvese ndimi neuyu nechivanhu. Ndakunzwa yangu akungobvunzawo zvangu. Ndatonzwa kuti mava topinda mundimi chaidzo. Ndizvozvo. Zvazvinoita ndikutaurira ipapo sisimeti. Munhu anogona kunge aine mudzimu, handiti aine ngirozi futi. Muri kunzwisisa? Saka zviri izvozvo zviri iwewe ndiwonenge wakuzosasa, nekuti dzinza nedzinza munenge mutori nengirozi dzamo dzirimo, handiti kuziya nechivanhu chinenge chiripo. Zvakafanana ndikanamata munhu akauya, handiti rinogona kutoprofita munhu rakagara kudai ndichisengana chataura ndokupedza naye, handiti tikaenda kuchivanhu kana mudzimu wotoita zvako zvekuchivanhu zvisi zvekuti unofamba wakazvidengezera. Zvimwe zvinenge zvine nguva yacho vii, nekuti zvireve kuti kana kuri svikiro Mwari haumuzivi avo tinomusakata tinokumbira tinozopedzera chiti mutira kuna musikavanhu mapanzwa. Dzinza nedzinza rine mutwaro avasi vanhu vese vanokumbirira pamwacha. Zvinoenda nekuti iwe unobva kupi. Mazezuru ndiwo anoenda pamwacha, machangani nemandauni vamwe vanoenda pamuti unonzi mutsonzowa, vamwe vanoenda pamupfura chaivo vachinokumbira. Zvaakuenderana nekuti iwewe unobva kupi ende madzinza enyu anokumbirwa zvakamira sei. Saka kunamata hakuna umboipa, nekuti kunyange masvikiro anoti mozotisvipira kunani, kuna musikavanhu. Aiwa, tokunzwisisa. Unyaso-understand. Aiwa, tokunzwisisa. Indangoti nditaure ipakuti baba ava naamai ava anozwa kuti panosiyana vanhu panoitika zvakawanda. Wisdom and maturity, because if you wash your dirty linen in public, zvakawanda zvinozobuda. Asi pakupedzesera panozowana anoita sei, anokuvara, ndo maitiro azvakaita. Kana vakambozvita mukuwirirana, asi nekuti zvinezvi pava pamharadzano, uyo akumira uyo achimira achiti akairi pauviri hwavo, ivo ndo vanozana. Kunyange nezvavakabata, ivo ndo vanozviziva zvavakabata. Asi hakuna dzimu rikitisa munhu padzimbu rinotsema tsvina. Hakuna munhu anobudirwa nemanjuzi chaivo akachena anoti nhasi anara naShepard, mangwana ana John, mangwana ana Fungai, kuitwa adakwira mubhedha wemuchipatara. Hakuna zvinhu zvakadaro. Okay. Hakuna zvakadaro. Hakuna anosvikirwa nemanjuzi. Kwete, kune matembere magaradziva anogara mumadziva, asi tosvikirwa nedzimu iroro. Asi muchembere yenjuzi iyoyo iripo, asi inenge isingatodi tsvina, haifeme tsvina. Ikaona paita tsvina inotama. Saka vanhu vari kusvibisa chivanhu vachizvitora nezvavanenge vachiita ivo vachiti hanzi takazo. Handisakambona matare akadaro. Matare epachigara ndoziva ini nana. Saka ndo pandangoti hangu nditaure kana mazoita programu. Tichatoita programu yakanangana naizvozvo kuti vanhu vanyatsonzwisisa. Aiwa, ndinotenda. Maita basa. Thank you very much. Right. Inga tinodzidza pano dai vedu we. Zvotodzidza pano. Okay.
Pana umwe anoda kufona apa guys tinzwe. Hakuna here vanhu vakambopinda munyaya dzemajuzi idzi vakambopinda kunojoina like kutonoita zvinhu zvemajuzi mumbonyatsa kutotiudza vakamboenda kumamarine world uku guys. Imhena dzenyu guys hamungamborudzi kuti hapana munhu akamboenda kumamarine world uku. Makaita ine kumamarine world guys. Chimboya kutiudza kuti makafamba sei. Makambopfuura neko ini kumamarine world uku. Makafamba sei. Tiudzeiwo kuti zvakafamba sei pamakaenda kumamarine world uku. Makafamba sei? Makanouya nei guys? What happened there? Hamungambotadzisuduzwana se mrima saying guys 800 people almost 800 people para pakuna wakamboenda kumarine world. Imi guys ka makamboenda kumarine world chimbofonaiwo mumbotiudza kuti kwakamira seiko, makambofamba seiko kumamarine world. Kwakafamba sei? Zvakaita here? Makanoromba zvikadii? Makatopuwa mare? Zvakafamba sei? Tozwisisa. Haiwa baba babies. Panotine type dzose. Panotine type dzose. Ndinozoti vanenge vati atimbotoshayiwi vedu vakambosvika neko. Kumamarine. Havashayikwi zvavo ita sei? Pagoshayikwa vatatu kana 4. Vakaenda kumamarine. Inenge siri dialysis. Kungozotsigwa kuti tadzava kubuda kutaura asi varipo. Aiwa varipo. Nene chocho yangu iri kunesa neni ndotofonera vari kutotsvaka zvokutoita zvisingatonzwisisikiwo. Kumamarine. Kwanza kuna kana wana hazviti lebo hazvigoni hazviti hazvigoni hazviti zvinto zvisingaiti zvelebo zvinto zvisingaiti kupfuura neko wakapfuura neko vanenge vakamboddarika neko. Namba iri kuramba kupinda chigwa maicho chikuitika oya kupinda. Hello. Hi. Hi. Good, and how are you? I'm good for the live program, but I'm failing. You are on live, my brother. You can share. I'm online right now. Yes, you are. Okay. Yeah, and vanhu vakawanda zveshuwa we need the spirit of God with liberty back here. Yes. And I wonder where the world you find kuti dinasisi maybe it's not allowed vabva kutaura manje kana kuti basically zvakataurwa even about Kata yesterday when I was listening. Achitaura nyaya yokuti iye manjuzu and namweya mutsvene kana kuti naMwari they go hand in hand. Akapika akati inini ndaida platform yekuti kana pana mufundisi anotaura kuti zvinhu izvi hazvidyidzani ndaimuda pano. Idzo ndo dzinonzi nhema dzakapikwa naBolt Kata. Ngatingoudzai vanhu chokwadi sezvachiri, vanhu vaende kuna Mwari vararame, mweya vanhu ipore. Nokuti bhaibheri shoko raMwari sezvariri pachezvaro haritombosanganisi Mwari nevadzimu. Ukaverenga kubhuku raExodus rinototaura kuti vakafa havana chokuita nevapenyu. Hakuna zvakaita saizvozvo. Ukaenda kubhuku raLuke as well panyaya yaDivhas naLazarus unoona kuti when he died, Lazarus anonzi rufu gwake gwakaunganigwa nevanhu vaitosiririsa, but Divhas pakazara pakati vanhu vese ivava vafa. Bhaibheri shoko raMwari ndomuda kuenda papoint yokuti Mwari vanonzi vakatora mweya yavo ndokubva vamisa pakafanira paisingazobvi kusvika Mwari vati ibve zvekare. Kusvika Divhas akumbira kuna Mwari kuti nhai Mwari madini
iko kuti matumira one of these guys adzokera pasi anoudza even running now for them not to behave in they behave nayo. It was William Kupandre Kucha. He was in torment by that time. Indo kutikana vadzimu vacho vaiveko akadini kubuda pavadzimu vacho pavafana vake ivavo ezi mudzimu opa advise kuvafana obva vadzokera. So Mwari nemudzimu hazvimbofa zvakadyidzana, ende Mwari ndiMwari ane godo. Ukaenda pama commandments inotota do not have any other gods. Kwake iye chitoka vanotaura vambotaura vamwe vakataura kuti hanzi izvo midzimu inoti mutisvitsirewo even kuna Mwari kupi kwavanosvitsa kushoko avo. Let's take imva kana kuti vasingabve meni panenge achitori kudenga ari kutodiwa ari kutotsvangwa. Saka do you think kuti munhu akaba angapfuura nepamapurisa achitsvangwa here? Hazviite. So those people who are praying and even if they are dead spiritually, they need God kuti Mwari avaitire zvakanaka. So nyaya dzemaJuzi idzi ndanzwa kubatikana zvakanyanya, especially kumachurches ari kugrowa, machurches ari kutanga kukura, kuti dai Mwari angowapa the spiritual eye so that people they can see or have the spirit of discernment kuti panzvimbo ino yandiri inoi haina kumira zvakanaka, kana kuti ndovungatafadzwa inini paangataura nyaya dzake dzekuNigeria. That guy has got the spirit of discernment, but zvakamubata zvakamukurira. He discerned some of the things, but zvakamubata zvacho ndo zvakamukurira. So ndiri kungoti dai Mwari vavhura meso evanhu, vanhu vaziva kuti Mwari ndiani, uye kana tapinda nemasituations edu ndaingoshuvira chitei. All right, my brother, I hear you very well. Ndinokumbira kuti ndisave number dzenyu, and then tomorrow let's have a talk and a discussion. Imimi mafundisi nevanhu vanoti isusu tiriwo makwini kuchivanhu. Anditika makwini ekuchivanhu nemapastors, tikaita mapastors anouyawo nemi so that chivanhu tionesana, munhu nemunhu achitaura pfungwa dzake mangwana, tichionesana, handiti mazviona, tichidzidzisana, tichionesana, then munhu nemunhu pane pachidzora mafacts ipapo, pane pachitogwa mafacts ipapo, vanhu vachanyatsokuziva, munhu achizongotorawo zvaanoda kubatsirana. Handizoti, are you up for it, my brother, tomorrow? Yes, I can, my sister. All right. Right, when I'm on Juzu, Auntie Muriko. Right, when I'm on Juzu, Mangwana, and she says, no queen. All right, we to what is Chivan. All right, Van Vechivan, Totuan Vechivan, Quack, Nama Queen, Sagavan Vechivan, Makavan Vechivan, varipo tutoda kudaira mudhara vadatari ndobvukazava vari kudaira kudhara namba isista vambouya pano vakataura paya handitika naivo vana bholazava handitika vana bolt cutter mangwana mafundisiwo uyaiwo mangwana makazvimiririra handitika tiwane kuonesana hanzi machembere. Alright, machembere sei muchida kudzima chembere naimi nokuti wedza kuti chembere iro pache zvaro machembere handitika. Why do you want to be called Machembere though? Why? Why do you like to be called Machembere? I mean, like, literally, it's just a pure question, guys, an honest question. Why do you prefer to be called Machembere? Something that is a very, very old Chembere. I don't know. Anyway, but guys, how munozvoona say, Christians sure brains akafonyorwa. Well, that's fine. Andika hanzi ma Christians brains akafonyorwa chuya imangwana mutiwonesewo pakafonyorwa brain dzema Kristu. Andika ivo vekuchi Kristu vacho vachikuonesa ivo pane zvinoitwa amene
hanzi can I come ndakamirira real spirituality. Which one is real spiritual? Okay, munhu chingouya nepaunomira pacho. Antika, let's have a mature and decent conversation tomorrow. So that the tono kuti yatododza manikiri interest yevanhu comment section nyaya icho kutodaro. Because vanhu vatotanga kunetsana pachavo muchitaura pavanhu vakutokukidzana zvokutodaro mucomment section. So I think yes, we want a healthy intellectual discussion chokwadi. Mangwana, then we can talk about it. What time do you think you'll be free? As for me, anytime after 7 I'll be home. After 7 Manero. Yeah. Okay, no problem. Hands my Christians are too judgmental. No, we are not judging Octavian. Do you want to tanga kujaja? Do you want to judge my Christian? Let them we want to have a mature and intellectual conversation. So you're already judging by saying my Christian or jaja. And to honor. So gati mirei mangwana, my Christian uya. Imimo yao vanhu kuda kudzidza anditika toda kuti dzidziswe tinyatso kuona maybe kuma Kristu pane pavari kurasikawo pavasiri kutoona mangwana vachagona kuonawo kana kuti kumachembere kwachona kune zvine papanenge pachitorasikawo pamuchagona kudini kuti muzoonawo mangwana antimaona. Right. So my brother, I'm saving your number. Thank you very much for your input. Let me not let you talk too much because I will need your energy for tomorrow. Okay. Thank you. Thank you, my brother. Sure, my brother. Right. I'm saving his number because mangwana toda kuti tinyatsonzwa zvizhinji handitika. So tionesane panyaya yacho yemachembere, yemanjusu, yemachichi andimaona. Yes, because so are two different. Yes, ndo saka tisi kuti mangwana ndanda kuvara alokola. Yes, muri sei? Nongoda kuzotusenzangu. Vanhu ngavangwari. Ana podcast hakuna chiprofita chiripo, vanhu muri kudyirwa mari, vanhu vachishandisirwa mishonga yakashata. Kuti muri kututsira matambudziko pamusoro pemamwe matambudziko. Hakuna n'anga muprofita nouya pachivhitivhiti achiadvertisa. Sekutaura kwamamboita zvisinei. Havauye vachizviadvertisa pachivhitivhiti inhema. Hakuna n'anga inouya ichizviadvertisa ine chipo chekushopera. Hakuna zvakadai. Rambai kudyirwa mari maplus 44 nevamwe vari kunze muri kutorerwa mari dzenyu. Munopiwa matambudziko pamusoro pematambudziko. Pamunopiwa matambudziko ayo ndo pamunoramba muchingomufonera kuti tazoita dambudziko because arida kukutora ive mari dzese dzamuina. Saka vanokuwedzera matambudziko. Time wakungofona zonzi bhadharai torerwa mari. Urombo zviri pachena zvataurwa na-ex-husband of Namis. Ari kutaura zvinhu zvavanoita kuti vakaenda kuNigeria tirire kukutirira zvinhu zvavari kubudisa pachena vega. Ndokupa urumu. Urumu yatotaura mukadzi uyu akatopa vanhu podcast kuti zvoni akanga apo spiritual father. Uyu ari kutaura zvishuwa enda akapokana nezvinhu zvanga zviri panzvimbo kuti hakuna zvakadaro. Akatozvibvumawo. Saka veduwe tizai neupenyu hwenyu. Zvinamatire mudzimba dzenyu. Podcast hapana chiprofita. Adona, not Adona. Say, all right, that's fine. Pane munhu angatoisa nzi okay, Uyanza, I want to join tomorrow's discussion. All right. Vanhu vanotanga kuuya vanoda kuparticipate, vari kuuya vanoda kuparticipate, of which that's okay. Let them come and participate. Right.
Hansi Kola, I did not come here to advertise. I came here to address what is better. No. Don't worry. We are now having it. Yako ndibolaza yeye nemunhu wako yatopera tatoitaura isi yatopera tatai kune chimwe choda kuti mangwana uye wakamirira saiti rako iwe bholata rako iwe raunodhila naro iwe raunoziva kuti iri ndo rangu randikumiririra andika toda kungoonesana nekungoazimablasofomo batako blasofo rinowangwa kwose wangu kwese ririko kwese ririti harichaikwi. Saka mangwana guys, let's make a date. Handitika mangwana ngatisanganei 7 dzekuafrica inguva dzekunoku 5 dzekunoku kuma past 6. Past 6 and then we do hantika tototanga kuenda tichienda kumberi takadaro timbodiscussa nezvezvinhu izvi tinyatsanzwisisa asi chero tichitaura hedu asi chokwadi chechingu hatiregedi kuzozvitaura handimaona hatibati zvedu matwubu anonzi matwubu nemadevere matwubu hatibati matwubu asi chokwadi tinozozvitaura handitika right. Saka ngatisanganei mangwana tichienda kumberi nenyaya yechivanhu inonzi chiko program chikristu nechivanhu mangwana takanzwa kuti zvakafamba Jesu akafakamuka ndozvatinoti mangwana muzobvunza Edlin ndikunyatsoda mapasta cheche wayetso kuyati japa inde njingori host tinyatso kubvunza mubvunzo ini mangwana ndisina side guys ndisina side because nditoriwo nemubvunzo ndenda ndobvunzawo anoona ndobvunza ndakubvunza kumapasta ikokuku imwe ndisingahwisisiwo ndadobvunza kwapasta kuti mapasta ipotudze pakazodai satangomhanya Anmona, ndobvunzawo saka ndisina side guys makwana ndiri kwese anmona ndendiri kwese. So guys hanzi RT and Christianity. All right. So guys tobatana mangwana mangwana musakanganwe inonzi chi gala dina yedu gala inonzi ndibutsaga poster Global Gala Dinner yedu guys, matickets akutengeswa. Global Gala Dinner team UK Roman Sauna Tari Dlovukazi atigonza mchipama excuses zvibudi ana makoti bai zvibudi anmona. So matickets akutengeswa guys for 80 pounds yako asi 40 pounds for now. 40 pounds for now guys, tisangane ndo patinosangana sevanhu vamwe chete tichizivana nekufarawo pamwe chete plus sevanhu vanogara vachingogara vari makangofanana nevanhu vanogara vari mulockdown muri muZimbabwe muri kupiwo ndo patinozodii anzi musazokangana musakangane shoko ndo patinozosanganawo ipapo handitika kwai Watford ndizvo Watford paHilton Hotel paHilton. Yes, no chat we are zvekutodaro come with your fashion come do even mafunction edu isusu zvedu vanhu vari macho vanhu vechikuru chetiriko zvedu aiwa zvinenge zvakatorongeka zvakarongeka zvine vanhu vakuru zvinenge zvakatirongekei handitika ndakaona vamwe vanhu vachitogwadziwa nesoro function kwai ikoko kwatofita kuita sange kwai kutange kudhukwe slay ungada kutifananidza zvozvo kudhukwe slay zvevanhu vaita zvo zvavo kuita neshuwa madialis ndakati avawava keigodo mukadzi mukuru kudai igodo ire chiko zvauri munhu mukuru wakura tinchaona ndakatoseka ngati zvomaya kutonyora zvinhu zvakadaro mumastreet uku mafunction edu kwedu kune kwakatonyatsorongeka tichitozvifarira ende tichitoenda nematindi unotonyatsokuona kuti unongogwadza nezvisingagwadzi ugwadza nezvisingagwadzi nine ugwadza ukaona munhu mukuru uchingosvika chimwe chaunotanga pasina ngofolowa nyaya dzemakuhwa uchingodini unotonga uchingori neera sikambofolowa zvinhu zvinotaura zvinhu zvakanaka utongona pane vatoro neera handimazvona. So guys asikana ngatinde tinosangana zvedu tinofara chedu kufara hantika kukura kwemhaka dzisinzo kuita mutsindo tinenge tichitofara saka tinenge tichitoenda
yes ende kana nosta manje ndopa unofanira kuti uitewo mari yako ipapa kana ukangwara chibva watoenda izvo kune vari kuorganiza kuti makeup ndiri pano handiti pahotel vanhu vari kurara koka because anoda kuita maactivity ekuenda kumamasaji nechii iwe wobva watotaura kuti makeup kudhina ndini tinoita wobva wotoudza vanhu ka vanhu votoita vanhu mamakeup tavinga guwa tigokushaya imi murimi maassistant admins pano tavinga guwa tinechida tokuonai muripo munenge muri Watford kupi really Watford kukwenda ndikwevu munange vari kubvisa hatozivi ada kwai kuHilton Hotel Roman navo vazive here vanhu vanotaura sanabasa rese munhu akanda munhu anotaura zvokuti kwai kudai zvakasiyana chino kuenda kwanenge achienda kumafara mwadoro achinofara chinodi isu tinenge tichingofara isu tinongofara kunzwa kwai kudi money comes and go mari inouya ichiinda tinoisafira mari tinoihwira musana tinoifambira tigodai saka totedza nei kuenda kunoidya totedza nei kuenda kunoifara kunofara tichidya mari yacho nokuti ndiwonoishandira iyo 80 pounds kwai tingagusa ndobva yatingagusa rinoitepi mazano muno nedoctor kusari asi unenge uri munhu ariwo chero 1 wacho rinopedza 2 weeks 80 pounds ndai kukachipa kuIceland unoona kuti unotengei nayo tokuona kuti vamwe vanhu so amen saka tisi tikuendesa tireki hanzi aidu masaji siveli ukadzi wese ndinokupa suggestion wavanhu sure here saka guys ngatitengei matickets edu kuuk ngatitengei matickets edu mobva matogara mabhuka enyu mahotels enyu nitoboka titanga kutobhuka mahotels enyu mutanga kutobhukawo teme enyu iripo hanzi vari kunorth west tibatsireiwo north west iri kupi manje naipauline ini zvangu ini north west iri kupi manje kuuk inonzi Watford kwete Waterford Watford kuLondon kuside kuLondon kuWatford saka team UK guys we need your support we want to see you there we want to be together mungasapoti mamwe mafunctions every day kuna Africa uko imi musingagoni kuenda kunomira muchiinda pafunction yenyu for kuti muvepo zvakare mangwana chakuigirai matickets eZimfest guys vanoda kutenga matickets esekuzoenda kuZimfest please hanzi hamusi makuita manjusu UK ikoko sha munhu nechoice yake munhu nechoice yake hanzi Watford Hertford kuHertford she okay hanzi kunonzi kuHertford she okay Watford kuHilton yes ashi ikoko North West ndo Manchester vari kuradi Manchester sorry kuna sanofamba I know, Roman, I know you'll be there. And she, including paying for venue, and Chico complaining, hi, wow, I see it on a snamarico, it's a dance near an nation show. But almost that decision that was to show and they were to suggest that, but to that deceiver, to that faction. So, you know, it's good global, when you check out and attend to the super put out 300. Saka, you know going up. Venye nditungoda vanhu 100 chete apa vanhu vatotanga zvavo kutodi kuita chip in kudhara saka zvinenge zvakati kwanzi makosi munodiwa totokudai zvisingatoiti makosi ati ndokuti muzodawo nevamwe ndokuti mupinde mustaira mune hama here kuno makosi amutorera hama dzenyu ndisu hama dzenyu isu hama dzedu dziri kuno kuuk ndo matiendeze ivava ndo hama dzedu vanatavinga gowa ivava varume chaizvo varume vari kutouya zvokutodaro huya sini yapachura atembi ati haungashayikwi padhuze newezve haungashayikwi varume vari kutouya uyai varume vese muri kutodiwa maCOS uyai ndokuti kuti hatina hama isu kuno hama dzedu ndina problem ndokuenda kuzvibhox zvandatakuchavinga godi shamwari zvinhu zvakadai ndidii iyo analeva valevu ndimi ma20 ndo hama dzedu kuno kutongoona kutongovanda kuma20 kundo hama dzedu idzodzi tiri kure hanzi I'm coming ndokuti mondiunzira Marula uya mwana wamambo uya hanzi wait nai zvako Colin vana Clara vagara ndo varidze chinhu vanenge variko handi mazviona
Saka please guys, matickets enyu 40 pounds chete zvaizvozvi, andika mubata 40 pounds muzopedzisa zvenyingimwe 40 pounds yacho kuti vakwanise kuita malogistics avo. Anditika mukandibata ndobva ndakupai vanhu vacho manhamba evanhu. Handizoti vanenge vasikupa malive kuda vari kumabasa vari kupi vafange varipo vachiisa mafone number avo nemadetails avo kuti mutaure navo. Chete izvo zvinorongoona madzimai ari munogozoona ana moms wedu. Saka ndichatraya kuti mangwana nditi pandeta live vavepo so that vakwanise kudini kuti muzive vanhu vari kudi vari kuita izvozvi vari kuronga zvinhu izvi. Handitika everyone is invited kunze kwevana vadiki chete. 40 pounds deposit katari 40 pounds deposit. Musauye nevana guys because kuchafariwa ende kuri usiku kuchafariwa ayo kwalaza iwo kwauri kwaisi rodhere I think uri kudhuze iwe tutoenda dress code makala zanzi idina kai saka unopfekawo zvedina but macolors it's gold, red and black. Hanzi I'm coming dress ndatotenga rere watotenga nhasi here nairudo Derek uyai takakumirira zvisingaiti please come uyai varume vari kutouya zvino muchavaona varume vakawanda vari kutouya varume variko varume uyai varume uyai ko ingaita pati isina varume naye tingaita pati isina varume kuti zvadini isine mabrother ari munhu kune idina gala saka itine macolors chete no star tine macolors chete red black and gold macolors chete makala chete ndo aripo chete mona tukaenda kapiwa zvinopenya uya shamwari zilongo zvakapfeka makala iwayo bo red gold and black yes ndo makala achewayo ndo makala tizvinyatsa kungodaro so hande tiko guys tinenge tine mwe artist aripo hanzi Simeli Maghost SMO wasiwa andivazivi vamwe ndovasiva hangu hakwendinena vatuki vanhu kavana tavinga guva vatuki vanhu havadini vamwe tinongotaura navo kuwhatsapp unenge uchingoziva dzimwe nguva unongoziva kuti ndikutaura navo handine navo maghosti anoita vanotoita havo maybe maprofession avo stuff like that havasi vanhu kuti ungatoita sinda kumutsvaga because havatuke vanhu they don't tuka vanhu havatuke vanhu they don't tuka vanhu vanongoita maghosti avo vekungozvifarira mheno kwavanenge vari tiko koisa tiko anowani Roman tinotaura everyday naRoman chendika ndatomuitira video call anongodaira tinototaura everyday ini ndinoziva kuti ndiana ende hansa makambobonawo wachituka munhu makambomuonawo kana komende kachituka munhu she's not that anongozvifarira chete achingonyorawo achenda anomuona saka kana nidhe kuti ndinoda unechimudii Simeli you know handifamba ufambe kuti uri chirema unofamba neuchere naitani tarusadare iwe unofamba neuche alright guys ndakuinda hangu guys sipakwalasi unotoketa kuti kwedu kunoku pano apa hatishandi izvozvo hatiti izvozvo I hope sipakwala zvokuuya I hope uri kuuya hauna excuse wangu hauna excuse saka right guys endeka ende munhu uyu shuwa kundivigira madora shuwa tiko endeka nditoti atumigwa irasati atumigwa atipei adresi nditumire madora shuwa endeka kuti madora atuve murodhini right hands back to send a Saturday ayo shandisho zvesu. Alright guys, good night guys. Vari South Africa musakanganawo kune yenyu iri kuDurban uko. Kana auya asha asati atumigwa kana asvika inotonokwada atotumigwa vatobaisipita mangwana ndodzi machini peka adresi yashosha munhu akarasa adresi yangu. Kana auya ndichakupawo chikapu wangu. Kana auya ndichakupawo chikapu. Chakupa chikapu kana auya madora. Kudoko chikafu chedu chatotodai ndotonyatsa kugona mafura yakada kuenda nawo kubasa. Akada nditozvizira nditowa mvura madora anonaka.
So vari kuSouth Africa kune yenyu wei kuDurban uko anditika please endai kuDurban nguva ichiripo sterek muna September uko unenge watopedza malogistics ese unosangana nevamwe uchifana nevamwe guys. Saka morarabo guys tobatana mangwana anditika God bless you and all the star senders. Muri maghost here anatipakwa. All the star senders, thank you very much. Mwari wakuitirei zvakanaka. Mangwana torova tumamwe 5,000 mangwana tika because mari yamakapapulaza yandikwadza guys. Ndakwadziwa. Ndakwadziwa guys. Ndakwadziwa. But it's okay guys. Tobatana mangwana tika God bless you.